guys, maskera sei tungoti pachipamwe mamuka sei sarimonani ninjani manheru matsira neapudhi isona leswi bonjo tichinda takadaro handitika right guys muri sei kumatima nenyika tasangana zvakare pachirongwa chezivara nhasi aino kuti makaneta guys tamboita karwendo handiti makaneta aino tese handitika but tichangoti wangu handitika kuti tinyatso ngofambirana nenguva handitika ndo kuti diaries kwacho. Thank you very much my diaries ari pano. Thank you nekuya kwenyu. Can you please help by sharing the live handitika share the live, take others guys, and I know kuti I saw ahead kuti Masimba is on live. Let's not give him attention. That's exactly what he's looking for. Inina decided not to give him that attention because that's exactly what he's looking for. Inina netsa WhatsApp kwangu ndakato ignore anditodairi saka ndo ari attention yoyo ndi ari kutotsvaga. So guy want attention yoyo, the mother keeps saying kuti please ndibatsireiwo vanangu musamupe that attention. So and the brother also. So ndingonoti family ndo vanoziva kuti vari kuzvitaurirei, ndo vanoziva zviri kuitika, ndo vari in the best position. Isu chedu kungodiwo zvikanzi musamupeka namaplatform for now kana kuita sei, please musiye akadaro, musiye ndo zviri kutoitika zvinhu zvaari kutoda cheko anenge achikuvigirai nyaya everyday new comedy everyday achikutoredzana kuti ndichazviuraya ndikozodii. Musanzwe hapana, ignore, muchaona kusvikira apedza nyaya dzake idzi handitika right. Saka anyway guys tiri pachirongwa chezara nhasi right. Vana Judge Judy mombomira handitika, vana Judge Judy please mombomira. Tine vanhu vanenge vachitaura nyaya dzavo pano. Kana waona kuti iwewe nyaya iyi hausi kuifarira kana kuti iri kukunetsa please unongoskipa woenda koko kwa mawere uko wonoona kokoko zviri kuitika ikoko wosiya vanhu vachita nyaya dzavo pano. Comment section ndokumburawo kuti please can you please behave. Nezuro ndakazowana mafone calls wobobo anza vanhu vachitukana, vanhu vachita sema comments guys. Platform ino indeyerudo, ngatiitei zverudo guys. Zvino kana makutena this platform handitika, kana makutena this platform into a hate platform now makukanganisa. I don't even have intentions of blocking vanhu. Ndofunga block vile pano ine munhu 1 2 nerimwe ghost, ine 1 ghost 1 munhu 2 chete andimaona ndo vanhu vangoriko. So kuti muzotaka kundimanikidza kuti ndiblock vedu uye musadaro please. Let's try to respect one another comment section handitika. Kana mtenda magroup ekutuka I always tell you kuti magroups ekutuka ariko you can go there. This page is all about love. It's all about love handitika. Zvaitogona tetoriti love page handitika. So nyaya dzehatred idzi please chimbomirai kuti gira hatred dzenyu pano muchitukana, muzomutukana kana mapedza pano handitika. Nyaya dzetribalism dzekuti munhu wechindevere atidi ngataure shona ngadi mumwe nemumwe ngataure language yari comfortable nayo handi. Pano pane mandevele acho, pane mashona acho, pane machangani acho, pane varungu chaiva mwakarwa nevarungu vasingasagoni shona. Everybody is here. Let's try to accommodate each and everyone nelanguage anonzwisisa. Pane vechivhenda chaivo handitika. Let's not bring zvetribal mukati merino page handitika. Page rino iri ndere love chat handitika. So guys imimi chenyu kungodedza vamwe tibve tangotangirana navo kozotita kudzokanzi tangai futi panyuwani. Can you please give us a recap? Come on guys come on guys kune 1 ghost 1 munhu ndo vari kublock vhu chinguri chakatanga 1 ghost 1 block vhu. Vamwe vese vari pano even maghost amwe ndotovaona varipo apa chaiko tinongovasiya because kana vari pano handinamboonawo pavatuka so far vanenge vachingobehave. So what's the point of blocking them? Even ari ghost kungovasiyawo because vanenge vachitokomenda moto zvakanaka handimaona. So ngatingoitai rudo guys nizvandinokumbira right. Nyaya yatinayo muzuva ranhasi pano handitika ndobvisa macomments ndirega kuverenga macomments enyu kana matanga ndobvisa macomments ndirega kuverenga macomments enyu handika. Hanzi hana yangu ifimbi yangu iyi inonichengetera mashoko anokosha handitika. Kana kuchike kwafiwa ukafirwa nemurume uri mwana mudiki koseiko hama muchimhanyira kuti aurawa nemukadzi. Saka rufu hakuchisina here, kufa kwaMwari hakusisina here, pokuti munhu akafirwa right now hama tinoti ndikunounganira munhu kuti ndiwe wauraya. Pane proof here yekuti paitawo munhu auraya? Koseiko muri kushungurudza varora? Seiko muri kushungurudza namai guru kuti wauraya munhu? Vana vachangorora navo
mwana kuna tavarorana nhasi chaiko chaiko hapana kana vhiki mumwe shaika muchiri kuziva nyaya yaFil guys andika Phil akati achata nemurume wake within a week murume akabvatsika nemotikari akabva afa arohwa nemotikari akafa anditi hama dzoti wauraya andimaona dzati wauraya kudaro dzakunge ndotora maproperty antimazviona inyaya yeundyire here inyaya yei inangu handizivi asi regai tinzwe kumuridzi wenyaya andika kuti zvii zvakaitika nyaya yake yakafamba sei kusvikira patiri nhasi muzuva ranhasi regai timufonere tinzwe muzondifungidza ka tizofonera ndapedza show ava tizofonera munin'ina wedu uyu wemurume wokurova uyu wokuda kumuuraya uyu tigowa kuti zvakazofamba sei anditika akupei feedback yake right vanga vatomirira zvavo regai tivaunze saka nhasi vanonzi memory ndo zita ravo ratinaro panapa hello memory uri sei ndiri right nhasi ndakuti unonzi memory iwe ino nokuti hama dzako dzakambokushungurudza zomboti wauraya munhu zoti wadai kuzoti ukabuda nezita rako unotoshungurudzwa ukazvirega saka Memo, can you please tell us a little bit about yourself? Unogona zvako ngusataura pauri chap exact place kwauri kumoti ndiri munyika yakati zvakazodai obva watitsanangurira nyaya yako yakaita kuti undibate kuti sisimeli niwo ndine nyaya yangu ndida kutaura because zvinhu izvi zviri kuitika kuvakadzi vakawanda muZimbabwe and hakuna munhu ari bold kuti stand up kuti ataure nezvenyaya dziri kuitika mukati medu. Ini ndakararama zvakati chii chakaitika tiri pakutanga zvako ukanatsodzikama pore uchiinda nesu aiwa tine patience tine nguva yose takateerera. Alright. Inini ndiri munyika ndiri asi handisi muZimbabwe. Alright. Nyaya yangu chakaita kuti ndikubate rega nditsanangure ipapo kuti vanhu vadzonyatsonzwisisa kumberi kwandoda kuenda. Inini nyaya yangu iri pakuda kubatsira vakadzi. Ndine 3. 1 kuda kubatsira vabereki. Mwana kana achinge atadza matritiro amunozomuita zvinozokonzera kuti zvizokonzeresa zvimwe zvinhu. 2 iri pakuda kuti zvese zvawakusangana nazvo hausiri watanga kusangana nazvo. Inini kuti ndive zvandiri nhasi chakaita ndizobatsirikane ndakangosherwawo nomumwe munhu nyaya yake zvaanga asangana nazvo ndobva asangana neni murodhi ndichichema ndobva anditi mainini inini muchindoona ndakadai ndakasangana nezvakati saka ndo zvakandiita kuti ndide kutaura nyaya yangu padiaries zvichida pane umwe munhu anogona kubatsirikana akasangana nezvandakasangana nazvo zviri different. Saka nyaya yangu inini iri pakuti inini ndaive ndiri form 4 ndine 16 years ndichidzidza kuchikoro kwandaidzidza saka ndakaita mukomana wangu ndaita mukomana apaepae mukomana yanga asisiri mwana wechikoro anga atomunhu anga akutoshandawo ndobva ndakangozongotanga kungobhiyevhawo zvimwe zviya zvekuti ndandane mukomana ndaakuita sei. Matichers ndobva atofonera vabereki vangu akati mwana wenyu hachateerera udo plus udofo ndiri munhu aigona chikoro ndobva tatatowadzi kunonyora ndobva vati alright vabereki vangu ndobva vati ngatimusiye apedze kunyora tozomuona kana auya kumba. Ndabva ndapedza kunyora kuye ndobva ndaenda kumba ndobva ndasvika mai vangu baba vangu vakanga vasiko ndobva mama vangu vangu vakatsamwa bva tataurirana vakandikanzela vakati itawo zvakanaka mwanangu zvidai foni yandandinayo ndobva vaitora nemukomana wayo bva tatorambana. Baba vangu vazouya ndobva vati ivo ndobva vandirova kudaro dai mama vangu ndo vakazobata vakati zvakwana munouraya mwana munhu anga akatsamwa mukati make nekuti vanhu vanga vasinganyanyowana but vaishingirira kuti ndiwane everything. Ndobva tagara mararamiro acho andanda kuita pamba pai hapana anga achataura neni hapana achadini even munin'ina wangu chaanga akatopiwa akutonzi usarara murumu rumwe chete nasisi vako vane musikanzwa. Pangoti chero munhu wese anenge angouya achingondirova achingoita sei chero vana sekuru chero vanani one day ndobva ndazofunga hangu ndikati inini hangu regai ndibve pamba panapa pfungwa yangu ndichibva pamba yange isiri
ienda kumurume kumukomana uyowe. Pfungwa yangu ndichibva pamba ndakanga ndichiti regai ndiende ndotsvaga basa. Saka munhu anga akandipromisa kuti ndokwanisa kushanda mushopu make haana kuzokwanisa kundipa basa rieri. Ndopandakazofonera mukomana uye foni yandandambotorerwa pandakabuda mumba ndakazoitora. Ndopandamufonera mukomana uye akati uripi ndandichikutsvaga chichi ndikati ndiri kwakati zvikanzi alright memory. Zvikanzi iwe chienda kuhama yako ndokutumira mari wouya. Ndopandakatumirwa mari iya ndaenda kwaari. Anga ari muZimbabwe mamuri kwanga kuchingori kuZimbabwe iri kwanga ariko kati kune imwe nyika. Kwanga kuri kuZimbabwe munhu uyu aitoshanda muhurumende. Okay. kuZimbabwe. Alright. Saka ndobva zvadaro ndobva tatanga kugara. Vabereki vangu zvakavarwadza. Mai vangu munhu anga anewo chigaro muchechi matainamata idzo dzePentecost vaianaudza michato vachiita sei. Saka vanhu vese vangotaura kuti ndo zvakaita memori akazodini zvikazodini. Saka zvinhu zvakavarwadza. Zvadaro ndopatakagara 6 months. Hapana kana tsvakirai kuno yaenda kana chii. After gara kudaro iyeyo murume uyu munhu wekuti anga ari munhu anga asina mukanwa makanyatsoita zvakanaka. Aingopindurawo zvaanoda chero akada vanasisi vangu akambotaura naye kuti dai mabvisawo chero tsvakirai kuno aipindura zvai. Saka manje after 1 year ndopaakazo tichiri pa6 months apa maproblems anga atotanga nekuita pamuviri. Saka anga kutongotanga takutonetsana akutondichita achiita zvaaita takungonetsana. Saka ini ndakatanga kufamba mumaprofita ndichizama kushandirwa. Hapana pandakasiya mumwe nanhasi mazai handitoti mumwe wainzi ndikurangara pamwe pandakamboisirwa mazai raspberry mukaka lemon ndichinzi ndimwe uchida mwana ndikuti ndikwanise kubata ndiite mwana. Asi murume wangu aisazvida zvekumasowe saka ndaitongoitawo kabisira. Saka tadaro kuti ndizvitaure kumba nekuti vabereki vangu vakazenga vazvigamuchira kuti ndo zvatopo. Tikangoramba tongomuti memori wakazviitirei mwana anenge akutoita saakuita mamhepo ndozvatopo. Asi vakanditi ndosarudza yawasarudza isusu taida kukuendesa kuchikoro zvese taikuitira asi iwe wasarudza izvi. Saka iwewe uchagara kupi kumurume wako. Saka matambudziko ndakusangana nawo kuti ndizvitaure kumba handina kukwanisa kana kuvaudza. After 1 year ndopaakazoenda paanobvisa mari kumba kwedu. Handina kuvaudza kuti handina kugara zvakanaka kana kuti chii. Ndobva tagara mwana handisati ndanaye kana nhumbu yakambobva kana chii. Then taamugore rechi2 hatichingonetsana tichingoita sei. Ndazoona kuti zvanyanya muna December ndobva ndati regai ndimboenda kumba. Ndatomuudza kuti ainini ndichamboenda kumba ndozodzoka hana kudayira. Ndobva ndasiya ndamunyorera kanoti pandaisa mumba ndobva ndaenda. Iye vasara bvaudza hama dzake kuti murora wenyu akatiza akaenda. Asi ndatomuoneka ndobva ndasvika kumba kuya. Mai vangu ndakaita rombo rakaipa vakanga vasipo mai vavo vairwara bvavazotoshayika. Saka ndakaita mwedzi wese almost mwedzi wese ndiriko kupi kumba kuya. Ndobva baba vangu after rufu rwagogo vangu vazoti uyu ngaachidzokera kupi kumurume wake mukosha akadini akaroora. Mukundinzwa here sisime? Tikukunzwa takateerera. Alright. Mukosha akaroora ndopandakabva ndadzokera kumurume wangu. Ranga ragore rechi2 iri. Apa ndandane 18 years ipapo. Ndobva ndadzokera kuya kumurume wangu. Atakambosvika tikamboti netsanei abva tatanga kuwirirana. Pandakaenda kumba kweda papfungwa dzemwana kana dzekuita sei ndanisisina because ndatoona kuti hapana kana future. Ndisisadi
mai vangu vakanditi imi dai matora mwana anyanya zvinhu zvaari kusangana nazvo mwana mudiki zvikana baba vangu ngaagare kumurume wake akaroora ngaagare ikoko bvatoita sevatsamwidzana zvikani munongoramba muchisairira mwana zvikanzi aiwa iwe ndiwo unojaidza mwana kuti angobve kumurume wake ngaadzokere ndobva ndadzokera pai bvatatanga kuwirirana pfungwa yekuita mwana yatodzoka futi mandire bvandatanga kukondinya nekufamba mumaprofita kumachechi kupi kupi ndobva takutobatsirana nemurume uya muna January muna February mumwe musi atobva kubasa anga ari paoff ndobva ipapo tanga tiri 2 pamba pana pamunini vandaigara nawo asi vangu vakamboenda kumusha vakabva vadzokawo musi iwoyo apa wanga wane 17 years ipapo ndandane 18 ranga ragore rechitu vadzoka pamunini vaya musi iwoyo tanda towadzi mazuva ekuti indaisashanda iye ndiye ashanda tiende kupei saka ndobva ndabika sadza nefish ndobva ndasiya mapoto mumba bva tatonogeza bva tadzobva ndadzoka tichipakura kuti titika ndapakurira banini bva ndapakura zvedu muplate 1 bva tadya bva tatorara akangoti inini ndikunzwa hope rega tinamate tidini tirare around 9 ndobva tanamata ndobva tarara kumaaround 11 ndopa ndakanzwa sekunge ari kuita chimwe chinoisi chete unga asina kurara zvakanaka munhu aive nemafanisi ndobva ndati asiwa uri kuita sei uita mafanisi vamwe tine hope haangadairi ndopa ndakamuka ndibatidze light ndione kuti chii chiri kuitika vandambowana achingoshama achingovhura maziso ndopa ndakadaidza bamunini ndikati bamunini yaimone zviri kuita chimukoma wenyu ibva ndabva wapinda mumba muyemo yebamunina ini bva ndamhanya kunext door bva ndanovaudza ndakasvika ndichinoka pahwindo pavo bva vatoya vese mukadzi nemurume patakadzoka kubva kunext door uku anga anyarara asi saite zvaanga ari kudini zvaanga ari kuita zviyo ndobva tatanga kunamata nevanhu vekunext door vaya pavatodaidzo vekunext door vaishanda basa rimwe chete nemurume wangu murume wacho pavanodaidza futi vamwewo baba futi vaishanda navo semubasa iri pavauya patatanga kunamata maigara mukembu mamuri mukembu here apo mamusiri mukembi kwanguri kumanewstand alright ndobva tatanga kunamata munhu angamuke ndobva varume vati inini mumwe murume munext door ndakatanga kudaidza inini mwana wangu akambozviita anogona arohwa nezvinhu regai timboenda pamadzibaba padhuza ndopa vakamutakura tandava inini bamunini wangu varume vaviri vaya nevakadzi vavo vaviri pataenda kwamadzibaba kuya kwamadzibaba ndofunga takanoita 30 minutes tiriko haana kumuka pamadzibaba vakambomudira mvura kumukwesha nesauti kudini haana kumuka ndobva pakazova rumwe azoti hapana chimuka apa regai tiende kuchipatara vese vaiva nemota bva vatora mota yeumwe wacho bataenda kuwest end tasvika kuya hana kana kutombopinda mukati vanhu vacho ikoko avangoti shemu atodhisiza kudharadhara munhu ndobva vati asi panapa tina mamochari ekuti handichazoti vakati hatina space here kana kuti hatina asi endai kuparire nyatwa anoiswa mochari ikoko ndopatakabva taenda handina kuchema panguva yacho kana kudii nekuti ipapo ndatingori nevarume 12 nabamunini vangu inini wechi4 handina kana kuchema kana kuita sei ndakazvishingisa ndikatanga kunamata mwoyo mangu ndati mwari ndipei simba ndairwadziwa asi kuti ndifende varume ava vari kutondibatsirawo hadzisi hama dzangu manext door ndopataenda kupare kuya bamunini vangu varipi bamunini vangu vari kupi panguva bamunini ndakanga ndinavo isusu tandakagara kukanga rikahonda fiti kuback city inini uku bamunini uku murume wangu pakati takamubata takatobva naye kumba takatomubata isi tisingazivi kuti akafa okay ndobva saka
saka patime yakatanga kuti noise usiku iyo yachishama muromo achita sei like before that pamakadya sadza makatodya sadza nefishi dzako zvakanaka idzi hapana pakabvoti ndiri kunzwa musoro kana kuti chimaitoseka kana takatodya zvakanaka inini ndindaitongowe nekamwe kafuluka but hapana itomborwara pakati pedu taitowirirana zvekuti takambonetsana mashuroko zvanhu zvatopera taakutowirirana taakutoplana forward taakuwirirana zvakanaka takutofamba tese nyaya yemwana no I mean hangu kuti panyaya yekuzoti pakuti makagara ipapo musiwoyo pamwe munhu anogona kungova achiti musoro wangu hausi kuita mushi kana kuti chino handitiona kana sisimela anga akatozvisimbira pasina kana paari kutombonzwa kana nekuti musiwoyo takatorara tese musiwoyo kurara mese ezimbonde ari right akatosimba pasina kana pari kurwadza alright tasvika kuwestern kupare kuya kwezvanaya kupare isusu hatise munhu asina kumboadmitwa pano mumochari saka imimi fonera funeral policy yake varume vayabva vanditi memory funeral policy yemurume wako ndikati zvaitika 1 week before anga ati funeral policy yake aishandisa akanga ati iri kudhura plus dzaina maservices akanaka anga aikanzela 1 before ndiye akatoenda kumaoffices kwacho kwakunonoti funeral policy yenyu handichaida 1 week before asati ashayika 1 week before izvi zvisati zvaitika saka akanga atora mapepa ekudhavzi ari kuti ile mumba ndopaakazoshayika asati amasubmit saka varume vaya ndopavakanditi memory funeral policy ndikati haana akaikanzela vekuuyu kwacho kufuneral policy vakati munhu wamuri kutaura nhingi uyu funeral policy yake akakanzela saka hapana zvatokwanisa kukubatsirai nazvo saka ndopavakabva vatanga kufonera mafuneral parlour varume vaya ndobva vaiwana funeral parlour bhayauya bhayamutakura inini nevarume vaya nabamunini bhatadzokera kumba ndopatakachitanga kuzivisawo vamwe kana kuti kudini chimwe chinhu inini nabamunini ava tandakatodzidza tese kuchikoro chimwe chete murume angane makore mangani apa pazvakaitika zvokushayika izvi angane 26 yeah, if I'm not mistaken 26 ini ndandine 18 bamunini ava vanga tantingori mazera mamwe chete vaive klasi yepamusoro pangu ini ndiri yepazasi saka tandikangosiyana negore 1 alright saka zvadaro kwataigara uku taigara nemuneng'ina wamai vacho aigarawo muarea musemu mataigara saka zvese zvekunetsana izvi nekudini aizviziva nekuti pambari padhuze saka paakatanga kurwara apa takatovafonera tikati mama uyu arwara chichi vakati handikwanise kufamba kudini ndozouya mangwana mai vake mainini alright ndimainini saka zvadaro ndopatakatanga kuzivisawo vanhu kuita sei mangwana acho ndopatakanzi dzokai kupostmortem ndobva taenda kuya tamukire apa hapana vabereki vangu inini papacho vangu vaendawo kumusha vanga vatori kumusha chaiko kuti sisi vangu vamwe vacho vakanga vari kwamutare vakanga vachitsvaga transport kuti vauye but vakazotosvika masikati saka apa zvinhu zvese zvaitika izvi ndaibatsirwa nemanext door kupostmortem kuya ndakaperekedzwawo nomwe mukadzi wekumaraini tasvika kuya ndopatakazofonera futi wekubasa kwake vakati tozouya vakazoya after postmortem yadini yaitwa postmortem ikati anzi aita chuma pamwoyo pake here ndoyamutadzisa kufema zvavakaexplaina nhaumbonyatsozvinzwisisa
ende nezera rake anga ari masigns and symptoms ekenza kudini. Saka even nezera rake ranga ari chero dai inoitwa operation South Africa aisararama, but before haana kumbenge arwara kana kudini nechimwe chirwere zvacho. Saka postmortem yayaita vekubasa kwakabva vauya vandatanga kufambira burial order. Pane mukomana wake aigarawo kune imwe tauni takanga tatomudza, but akazoya manheru zvese ndatofambira ndatopedza. Ndopatakazoenda kumba manje vanhu vachizoungana. Mainini vaya vatandaudza kuti uyu arwara uye azoshayika. Pavanga vari pavakatofamba netsoka kuuya mai vamusemu location. Vakabva vazouya manheru acho. Vanhu vakagara mumba, ndakangogarawo nemanext door nechichiwo vanhu vachingondinyaradzawo. Vasvika bva vawira pamberi pangu vatanga kuchema kuti mwana wangu waitwa sei. Ndiudze zvawaitwa mwana wangu. Vachichema vari pamberi pangu. Inini havana kumbotaura neni kana kumbondibata maoko. Havana. Vachichema vachiwira pamberi pangu vanhu vakangotarisanawo kuti inga zvakaoma. Mangwana acho ndobva kwaedza ndopatakatozoenda kumusha kuya. Kumusha kwacho bvaanonovigwa, but inini vanhu hapana kana hama kana chii, hapana aitomboitawo kana care neni kana chii, hapana. Ndakazotanga kuosisi vangu pavakazouya ndopavakazotangawo kufamba neni, kugarawo neni, kuita sei. Vanhu vachimba zvimbo zvemadimikira vachiita sei. Vamwe mai guru vangu mukoma murume wangu inini vandaitarisira kuti vachanga vachichemawo neni sezvo tiri varoora tese. Vakanga vachitochemawo vachiti dai wandimirira, wandiudza kuti chii chawaitwa, wanyatsoitwa sei chaizvo chaizvo, munhu anga asingarwari. Postmortem zvikanzi vepostmortem vanoshaya zvekutaura. Vanhu havatomboshayi zvekutaura vanhu vepostmortem. Kuita sei kwekudini. Uyu murume uyu sezvo akanga ari munhu takanga takadzidza pachikoro chimwe chete, asi ndakasvika zvangu vasisipo anga akutoshanda pandakatanga form 1. Saka vanhu vepachikoro pavaitiziva takadzidziswa nematichers mamwe chete, zvakanga zvatofamba kuti memory akaisira murume wake poison akadini akafa. Asi kupostmortem poison iya haina kudini, haina kuonekwa, haina. Saka zvadaro panhamo pacho hama dzangu dzakazouyawo, hapana naitomboonawo nezvedu, takanga takangogarawo, uchinyatsongoona kuti hapana. Pakaitwa kameeting kemhuri kunzi tiudze kuti zvakafamba sei. Muroora ngaatitaurire kuti zvakadini, zvakafamba sei, nekuti ndiye aive nemunhu vari vega kumba ikoko. Baba panext door akati handifunga kuti nesituation yaari angakwanise kutaura something, regai nditaure inini zvaiitika. Baba vaya vakandibatsira vepanext vaya ndo vakazoexplaina zvinhu zvakadini zvakataura zvikanzi madhokta anonyepa, angashaya zvekutaura, haashayi zvekutaura. Mai guru vangu pandoti mai guru vangu chaiwo vakanga vachitondirevawo nevanhuwo kumapotoko aibika, nekuti pane mama sisters angu hapana aitombomaziva, saka vanga vakangogarawo muvanhu imomo vainzwikawo vachitaura. Vakati hanzi sezvo munhu anga asina mwana, hakuna umwe ndiye chete amuuraya, munhu anganzi angomuka akafa, hazviite. Asi pazvinhu zvese izvi vamwene vangu inini munhu ndinombovanzwa vachitaura muromo wakataura kana kuti munhu aitorwadziwawo nekushayikirwa nevana vake. Inini hangu ndiri kutaura side rangu renyaya, don't want to talk more about this family, but because handichinei navo, because handisi mufamily mavo, but kwakaitika zvinhu zvakawanda kumba kwavo. Vanhu vakawanda vakatombofa, vamwe vanozvisungirira, vamwe vanoita sei. Saka vamwene vangu munhu aitorwadziwawo, handinombovanzwa vachitaura anything, ndiye munhu aitondinyaradzawo. Zvadaro nhamo yapera, vanhu vakangotongoparara musi iwoyo. Vabereki vangu nekunzwawo zvanga zvichitaurika mumadziro komiti, zvanga zvichidini, ndopo vakati isusu memory tinoenda naye
zvikanzi hazviite kuti muende naye vanhu vanenge vachida kuuya vachizobata maoko. Ndopandakasara vamwe sisongo vakambosarawo ndobva vazoendawo ndobva tasara paya pamba pepekana muroora nemumwe wakasara yekuti vasara vachibatsira basa kana chi basa rese rarangotarisana neni ndinda ndaakutoita kuti ndisamwe navo vachiita zvanhu zvisingaiti. Ndobva after 1 week tiri pamba paya ndopatakadzokera zvikanzi nekuti kubasa kwavo kune mari dzinopiwa kana munhu afa. Ndobva zvanzi tichienda kunofambira nyaya dzemari idzi. Ndobva taenda kuya saka takatanga nedeath certificate. Death certificate vanonyora kuti iwe mukadzi wacho anga ari ningi. Saka mukoma wemurume wangu akabva ati tatoresa death certificate zvikanzi hazviite death certificate ngarinyorwe kunzi anga asina kuroora. Zvikanzi aiwa hazviiti kuti rinyorwe kunzi anga asina kuroora. Kana munhu anga ane mukadzi nevana zvinonyorwa apa mari yozopinda muzita remukadzi. Zvikanzi hazviite ngarinyorwe kunzi anga asina kuroora. Vambotraya pamarket square pamadeath certificate ndobva tatukwa imomo zvikanzi iwe wakapusawo uri kuda kunyoresa death certificate kuti wanga usina kuroorwa iye anga ari murume wako mari inofanira kupinda musita wako iwewe nekuti ndiwanga ari mukadzi wake. Saka vamwene vangu vakazoona kuti zvinhu zviri kuita long process vakati rega ndimboenda kumusha ndozodzoka tichifambira zvinhu izvi. Papaya ndobva ndasara inini nabamunina nezvinhu zvakanga zvichingotaurwa. Kwaitaurikwa zvinhu zvakawanda zvokuti zvimwe zvacho handikwanise kuzvitaura. Kwaitaurwa zvinhu zvakawanda. Vamwe vaita hanzi ndakamudzipa, vamwe vaita hanzi zvanizvo ndakamuisira poison. Bamunini wandaigara nemuromo wavo vakati hanzi mai guru havana kudya sadza manheru. Ndikati inini mubvunzo wangu kana inini ndisina kudya ingowaniwe zvavakataura bamunini. Hatina kunzwa dzokorodza futi. Bamunini vakati kudii? Bamunini vakati vachitaura kuvanhu vakaungana panhamo mai guru ivo havana kudya sadza ratakadya isusu. Saka inini mubvunzo wangu akanga uri wekuti kana inini ndisina kudya raiti ikawani iwewe wakadya huna chawakaita wani. Ndopakanga pane mubvunzo asi sadza ndakatodya. Takatodya tese mupuleti imwe chete. Zvadaro zvangoramba zvichindirwadza ndangoti munhu wese ndangosangana naye ndaingochema ndichingomuudzawo nhamo dzangu apa ndandisina mwana ndichingodini zvichingondirwadzawo. Kusvika ndazosangana neumwe mukadzi kwapa kwakumberi vamwe navo pavakaenda kumushaka ndopandaka ndasara ndiri ndega ndopandakafonera vabereki vangu ndikavaudza kuti inini zvikanzi uya kumba vanogarawo havaigarawo muHarare momo. Ndobva ndarongedza zvikanzi usabata chinhu cheipapo tora hembe dzako chete uye kuno usasiye kana hembe yako. Ndopandakaenda pandanotanga kugara. Saka hapana besides from pasina hembe, apart from hembe hakuna chimwe chero plate chero spoon chero chicha wakatora wakasiya zvese wangobuda nehembe? Handina chinhu chandakatora. Ndakatora hembe dzangu mumonaki one even gumbeze even kana shiti kana chi handina chandakatora because vanhu vaitotaura kuti vaitotaura kuti ndiye akauraya. Saka ndakaona kuti inina mama wangu akangonditi iwe ungaswera uchirwadziwa nemari yemunhu afa vanhu vanokambirira zvemunhu akafa kudaro tora hembe dzako uye kumba utange imwe life nyowani. Saka inini hazvina kundirwadza. Saka pamba pamaigara apa pakazosara ani since iwe wanga wainda wasara uri wega wakatora hembe dzako ukaenda? Pakasara bamunini. Alright. Pakasara bamunini enda handizozive kuti vakazosara vakazodini kana izvozvi kuti vari kuita nezvei. Handizive kubva gore racho iroro paane 4 years now. Ndobva ndaenda kumba kwedu ndopandakata
zvaindirwadza ndaingofamba murodhi mese ndichichema wandangosangana naye zvamunoona ndakadai zvikazoti ndichingochema shamwariwo dzangu dzekuchikoro mumagurupu ekuchikoro kuya kuhigh school kwataidzidza kuya vaitaura vachiita vachiti ndo zviri kutaura ininiwo ndandanewo bitterness ndaifayawo bheki ndikati chero vakataura ivo zvakauraya mwana wavo vanodini vanozviziva vanozviziva and chimwe chinhu chandandakanganwa pamwana apa panhamo mama vangu namama vemurume hanzi takagara pasaidi nepasaidi hanzi takutotaurawo nyaya ndikatoti vana ava ndaitomboti vauye kwamuri pamwe vachida nekuti vaipinda chechi yepostori mai vacho zvichida pamwe vanganoshandirwa kuchechi kwenyu vakaita mwana mai vacho vakati ndakarera ndinoziva vanga vasingamboite mwana saka shona iyi mama wangu vakangoti handina kuinzwisisa shona yacho kuti zvairevei kureva kuti vaiziva kuti mwana wavo akamira sei. I think so. Saka ndagara kumba kuya ivo havana kuzombonditsvagawo kana kudini. Ndopamwe musi pandakazosangana nomumwe mukadzi ndichitochemawo akanditaura nyaya yake kuti akasangana nezvakati kubva ipapo ndopandakabva ndangoporawo mukati mangu ndobva ndatochinja nhamba yangu yekufona yandaishandisa ndiri uko ndikati handidi kuve nechekuita nefamily nekuti ndakanga ndisina mwana ikoko ende saka handina chandinoda ende pane zvepfuma kana mari handiide kana kuita sei nekuti ivo vanototi ndini ndakauraya mwana wavo hameno tine poison here kana kuti nechii asi ivo ndo zvavanotaura kuti ndini ndakauraya mwana wavo saka ndakabva ndatotanga kugara kumba kwedu kuya ndobva kuchikoro paipe ndandisina kuzoita zvakanaka ndobva ndatsvaga bhizinesi rangu pandaita mari yangu yestart pandatanga kutengesa bhizinesi rangu randaiita ndatanga kuzvibhadharira kuchikoro pandaenda kuchikoro zvandakanoita kudzidza chaiko upenyu hwangu hwanga hwakutoendeka hwakuita sei kubva ipapo pandazoroorwa 2020 uno zvekuti inini mwoyo mangu ndaingozviti handiite mwana ndichitongoroorwa mwedzi wekutanga ndakava ndatobata pamweya saka vaitoziva saka amai muromo wakataura kuti angasingamboiti mwana vaitoziva kuti mwana wava neproblem. I think so ndofunga vaiziva nekuti hameno kuti zvakanga zvichizama kurevei saka iko zvine zviri pamurume wako munyowani utori nenhumbu iko zvino ende ndiri pamurume munyowani uyu ende mwari mama wangu akanditi kana usina chawakaita chakaipa mwari vachakublesa ende pamurume munyowani uyu ndakatogara zvakanaka ende akaroora kunonzi kuroora kuya akaroora ndakasanganawo naye ndikamutsanangurira upenyu hwangu hwese akandinzwisisawo akanonondibvisira zvakanaka zvokuti even upenyu hwabereki hwangu hwakabva hwatochinjawo saka apa vabereki vako baba vako semunhu aiko kurovesa chero nanasekuru nambuya nanachii zvese wazorowa at least havo pawakatanga kukwira madambudziko ekuti murume ashaka chichii vaikutora vakazotidzoka kumba saka iwo hauna zombogona kuti wakafila sei baba vako pavaikuitira zvese zvokuti uyu munhu uyu nenyaya yemusikadzwa yako yawaita iwewe handichadi kumuona pano ngainde kumurume and what not but pawakanga wauye padambudziko iwewe vakamira newe vakatidzoka kumba ukadzokera kumba ukagona kuenda kuchikoro ukadii saka unofila sei because watanga uchiti vabereki yoda kudza vabereki kuti zvamunoitisa vana but we can see kuti vabereki vako vaizviita nekuti vairwadziwa nemusikadzwa yawaita uri mwana mudiki vaida they wanted the best out of you. Inini vabereki vangu zvakanga zvatopera mavari vakanga vangozvigamuchira pandakanga ndatotizira zvematambudziko ese andanda kutozosangana nawo tanta pamwe chete asi
mumwoyo mangu mundaingorwadza kuti zvese zvandakusangana nazvo zvinova ndivo vakazvikonzeresa. Yes, ndandavatadzira, but mutiritiro wavanga wakuzondiita handizive maindi dzakazouyawo mandiri kana kuita sei, vanga wakundibatawo zvakaipa. And even hapana munhu anga achambondida kana kuita sei, vanhu vese vanga wakutongondiona semunhu akaipa ane musikanzwa, but now vanototemba neni, vanotovimba neni, vanotodada neni, because baba vangu vakazoti mwana kunyange aita musikanzwa ungamurasi pamwe ndiye achandichengeta. Saka now vanotodada neni, vanonyatsonditemba. So saka unonyatsoona kuti vabereki vako pese hasha dzavaita, vabereki vatakakura navo vedu vakudhara vaita hasha nyenyedzo kuti vaida kuti mwana wese aite abude the best team in life, vanga vasingadi musikanzwa. Saka vaita inonzi tough love iya, handichiona yekuti mwana ne16 years akuita zvevakomana hachavati kumba hachadi, ndosaka vaidi. I don't think kuti apa pareka ndikugadzirise you should blame vabereki, handichiona, because vaitozamawo kuti itase vamwe vana, handichiona itase vamwe vana ende wangogowa igongodzikira kuchikoro iwo aimbogona pakupedzisira wanga wakudzikira. Saka vabereki manje vanenge votonetseka kuti nenyaya yemukomana at 16 handiona wakutotadza kuchikoro, saka what will become of you in life, handichiwaona. So vabereki I don't think kuti ako you should even at some point kuti you should blame them anyway. So kuvakadzi vese vechidiki vari pano, because I believe right now we are 22, handitika vakadzi vese vari chidiki panapa, ungada kuti chii kuvakadzi vechidiki based on nyaya yako yawataura iya watiudzai? Vakadzi vese vari panapa zvandingada kutaura ndezvekuti ukaroorwa kunyanya nezvako izvezvizvi, inini like situation yekuti une vana, murume wako ashayika, unotorerwa zvinhu zvese. Saka at least ukaroorwa kunyange ukasaita muchato wokuunganidza vanhu kana kudini, endawo kukoti uve nebepa rinoratidza kuti makaroorana. Nekuti zvakaitika kwandiri, dai kwangu runzi ndiri munhu handina kuti hanya nazvo, because ndandisina mwana ikoko ende mari yavo ndakanga ndisingaidi. Dai kwangu runzi ndaive ndine vana, dai ndakanga ndichitambudzika ndatotorerwa zvese. Uyezve munhu wemukadzi dzidzawo kuzvimiririra. Inini like now ndakazoroorwa hangu nemurume wangu anondida, but ndinewo rangu randinoti business rangu inini, zvekuti chero pakaitika chinoitika kana chinodini, dzidzawo kuzvishandira nemaoko ako iwewe, usangomirire murume kuti ndichanzingana, ndinoshanda, ndine mabusiness angu. Ndizvozvo at 22. Saka ndozvandingangode kutaura. Hey, thank you very much muningina nenyaya yako. I'm just happy kuti nyaya yako yakazoita happy ending, kuti now you're at peace. Ava vawo mhuri mari yoichere vakapiwa pa 4 years, mari dzokuZimbabwe mari iko nayasikana dzakatopera, handichiona mari dzemasoja hadzigari, handitowazviona. So ndoda kungotenda muningina kuti waita courage yekuti at 22 ubude pachena uye kuzodzisa vamwe vakadzi kuti guys, especially pawataura kuti chero ukaroorwa ita chako chaunoita paside, handitika kana zvichigona ita pamwe panonyorwa, handitika kuti musi waunobuda chero vamwe vanenge vachitori nevana chevanozviitirwa zvinhu izvi, handiwana uwane kubuda une something chevana vako, chero usina kuita mwana usiri wakaplaya kusaita mwana, handitiwazviona. So kuti mari yekubasa yakangotorwa nekufamily, hana chaakapuwa kana chakatora kana chakadii, angobuda ari iye nehembe dzake, handimaona. Saka ndozvaari kutaura kuti ndangoti ndikurudzirewo vamwe vakadzi vari pano kuti please kana zvichiita papa muchiri kufara, wanai panonyorwa kana nemurume wako kana nechipi, because tinozviziva kuti nyaya dzakadai so dzinoitika, handika nyaya dzakadai so vakadzi vakanda vanosara vachichema zvinhu zvatogwa nehama yarova pasi, handimaona hama yainda nezvinhu zvese, iwo sara usina kana chinhu, ndozvaari kuzama kutaura, handimaona. So ipapo sisimele mari handifungidzire kuti vakazoiwana, nekuti ndakazombosangana neumwe aita mapepa kubasa ikoko akanditi bamukuru vako vakauya kubasa uko, asi zvakaramba kuita because vari kusangana nenyaya idzodzo dzakadini dzakawanda, hanzi vari kufanira kuenda kumakoti kudini death certificate iri kuti iwe ndiwe mukadzi wacho, saka iwewe ndiwe uri kudiwa ipapo kuti vakwanise kuwana mari. Saka mari havana kuzomboiwana. Inini kuti vanditange
handine chinei nekuita neupenyu hwavo kana kudini. Uyezve chimwe chinhu futi kana mukugara uchigara garisana nevavakidzani vako zvakanaka zvokuti dai inini ndaive ndiri munhu anga asingatauri nevamwe asingaite sei pasina akandibatsira. Vanhu ivavo vakandibatsira muupenyu hwangu ndoda kupo ndo vaindibatsira. Powerful words guys, muri kuzvinzwira nditi powerful words zviri kutaurwa nemwana uyu, powerful words. Anyway, Mningina, thank you very much for sharing your story. Regarding mbovhura malaini, I hope unenge uri mucomment section timbonzwa vamwe vane nyaya dziri similar dzakafanana naidzodzo antiona kuti vakadzihendlawo sei zvinhu zvakaitika kwavari. Ndinotenda hangu Mningina, Mwari akuite zvakanaka mumarriage yako nyuwani. Right guys, ndaisa ningirikiri, ndaisa a number to call guys, ndaisa number to call in case maybe une wakambosangana une nyaya yakafanana neiyi uda ngotaura nyaya yako andika vanhu vakateerera iri similar to this yatikuchara nezvayo yekuti wakashayikirwa nemurume andika ubva watorerwa zvese kunzi wauraya murume ubva watorerwa zvese and everything and you feel like today you want to share it out and mavhurirwa platform nemwana uyu anditika you can now call anditika motaura nevamwe anditika tonzwa nyaya namba ndaisa and then you can share your story kuti vamwe vadzidzewo anditika pane chidzidzo zvakawanda apa andika chataurika apa kune vanobata vanzwa nevarume vari panowo. I hope mazvinzwirawo mega zvinoitika kana muchinge mashayika vakadzi venyu vasara andika vasina anovaprotector especially kana vasina vana vaya anti munoona unenge utori pataiti hani maona because hama dzotanga kutaura kuti kuti zvadii piwa kuti zvazodii hani maona pane ipotoita dhudhu ipapo hani maona. Saka regai tinzwe kola wedu wekutanga ari kufona apa tinzwe kuti nyaya yake yakamira sei. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Mushe kanjani? Right. Okay, inangu andina kufirwa nemurume but I had an experience with my parents airova. Panyaya dzema boyfriends. So ndakakura tingori tumba medu ndiri musikana and then kune mukomana anonditeera saka ndakatanga kuita zvemaboyfriends too early. I was only 15. Baba vangu pavakazviwana vairova zvisingaiti that I even have scars on my back. But I didn't take it kuti he was abusive or like I saw per comment section people were saying that my parents, they shouldn't do that to their children and stuff. I felt kuti it was him wanting the best for me. Dosaka maybe vaindirova zvavaita. Of which when I look back now, it really makes sense why he did what he was doing. So I feel sometimes our parents, even if Isusu Sevana will take it kuti they were abusive or whatsoever, it's not abuse. It's actually them looking out for us as vulnerable because they want the best for us. I think that's my only contribution. Thank you very much. Thank you very much, my sister. Right, Hansi Nakola, I had the same experience anditika but iye akatanga kuita zvinhu zvemusikanzwa amaboyfriends at 15 anditika saka vabereki vaimurova anditi but now nepasvika azoona kuti vabereki vanga vasingandivengi but they actually wanted the best anditika from her, so panga pasina hatred ipapo andimona. Saka I think she's trying to tell mamwe mamikira aripo vechidiki varipo kuti kana muchirwa nevabereki hakusi kuvengwa but chi hello maswera sei. No problem. Monitoring usual top fan. I can relate to zvakachitaurwa nemwana uyu. Inini ndakafirwa nemurume muna 2000. Ndakafirwa ndichiri mwana mudiki stereki ndine vana 2. Okay. I had 10 years of bliss with my husband. It was 10 years of joy. I can't fault anything on the 10 years that I was with him. Hepano arwara. Arwara zvaita serious manje. Kwakauya shoko rokuti tinoda kumbomusudurutsa asi inini tiende naye kwavaienda naye kwavaigara nditaure nzvimbo. Asi inini ndaisafanirwa kuuya.
ndakati kana mukadzi wangu asingaende kwamuri kuti ndiende handiende nekuti marwariro andaakuda aakuda mukadzi saka vakati hazviite kuti auye saka haana kuzoenda nekuti akaramba kuenda nekuti ini ndaisaenda azosvika pakushaya amai ndakatambwa 2 notes kuigirwa kwakatanga rufu ruchiri on kwafambirwa mapepa ndichifamba ndainge ndiri kumashure chure nezvaiitika situation yaiitika kufambira bhodhi ndainge ndiri kubackward kusarudza kofini vaiti vakasarudzawo ndibvunzawo kuti iri rinoita here ndoti iroro rinoita because ndakange ndisingadi kutaura anything chaizonzi vada kutoenda paforefront ndikabvunzwa kunzi mamuchida kuti murume avigwepi ndikati zvanga zvakanaka kuti avigwe Harare nekuti akazonovigwa kumusha vana vanozonetsikana kuenda aiwa pakaita mashoko ekuti mabhoni because ini ndakazvarirwa ndikakurira muHarare mabhoni location hadi kuviga vanhu kumusha pano bhodhi yauya vakanga varongwa kuti vanonoviga kumusha vamwe vari kuitirana nharo pachavo kuti bhodhi viewing yoitwa here muno kana kuti yonoitirwa kumusha munin'ina wacho akati anga ane vavakidzani anga ane shamwari dzaanga ari kushanda nadzo dziri pano bhodhi viewing dai yaitwa bhodhi viewing ndasumudzwawo nana mbuya wanga waripo zvanzi ndaunoita bhodhi viewing kusvika pakofini so varanzi kwiniva kuvharwa ndobva taenda kumusha kunoviga munhu aiva pakataurika zvakataurika zvekunzi mabhoni location kana vanhu muchiroora munofanirwa kuroorana vematongo pakataurika zvakataurika nepano tadzoka ndaona meseji yasvika kubva kuna tete vakuku zvikanzi toziva kuti hanzvadzi yedu yaishanda fani asi ini ndaishandawo yaishanda fani saka tinoda kuti unyore zvese zvamuinazvo to the last spoon and the spoon yakatonyorwawo kunzi to the last spoon for sure but fortunately munin'ina wake aimutedza kumashure kwake aisasapota zvese zvaienda baba mukuru pakuenda kumusha vaitoda makiyi emotikari munin'ina akati maiguru nekuti kana uchichema unongoti ngavatore zveseka ukatongovapa chete makiyi ako emotikari motikari haisi kuzodzoka ende inini musazondiinvolve kuti ndinodzosa motikari back kubva ndaregera kuvapa pamotikari takanoviga tikadzoka amaimi zvinhu zvikangotanga kunetsa tine chivanhu chedu chekuti muzukuru ndiye anofanirwa kuuya zopeta hembe muodhiropu ivo haufanirwa kudzibata dzakaspenda 2 years dziri mumoto pasina auya kuzodzibata hapana chataura neni wediwe marriage certificate ndinoiencourage senge zvanga zvichitaurwa nemusikana anga achitaura ndinoiencourage zvechokwadi asi chivanhu chedu handisi kuti vanhu takasikwa takaita sei vanhu vatema handisi kuti takasikwa takaita sei still I encountered maproblems ekunzi haufanirwa kufambira zvinhu izvo zvouri wega saka takazoenda behind people's back nemunin'ina wacho aitisapota tikanofambira zvinhu zvatakanofambira akati ndinoziva kuti mukoma wangu anga aine vana zvinhu zvese zvaanga achifanirwa kuwana zvinofanirwa kuenda kuvana vake maiguru ndiri kuitira izvi kuti muone kunyatsochengeta vana nestansi yakaitika iyoyo hapana anga achada kutaura neni and then a few months after tamuviga kubva ndati regai ndiendawo kumusha nevana ndinoisa maruva panhingekini paguva ndobva ndatoarenja natete mbva wanditi uya tisangane pagrowth point ndobva tasangana pagrowth point ndobva maruva angu amaima ndabva nawo kuharare tasvasangana pagrowth point zvikanzi varidzi vedunhu vati hazviite kuti mukwanise kuuya saka motodzokera ini kwakutodzokera hangu nemaruva angu kuya 17 years passed since akafa hembe dzisina kugobwa 17 years mune hembe dzemurume sesemeli 17 years ndine hembe dzemurume wangu dzakazogowea only because my eldest child anga akura ende panga paita kufiwa kwanga kwakaitwa munhuri asi hembe dzichigowewa only when my eldest son had grown up
approach them kuti vamwe vese vari kugoverwa hembe asi dzababa vedu dzichiri dzakagara. Ndopakazongogovewa hembe nekuti ndakanga ndisina kuvapira zvinhu zvandakanga ndawana paestate park. Ndakanga ndisina kuvapira saka 17 years ndakagara nehembe 17 years dzisina kugovewa. Chinonetsa muchiwana watema chedu ukangofirwa nemurume chete unenge uchingonzi ndiwauraya chero agwarisa sei ndiwe wauraya. Asi mukadzi akashaya usually hatiinkaunte zvakadaro. Saka I can relate to musikana uyo. Ini ndakazoitawo happy ending yangu 17 years after vagova hembe. 2 years after that I remarried. Okay. Asi futi zvinoita mwari vakomana pandakafirwa ndakashaya 2 cents yange chiri 2 cents. Mwana wangu aidzidza kuMount Pleasant ndichigara kuMasasa Park. Ndaishaya 2 cents yekuti ndiwedzere pakombi kuti mwana aende kuchikoro. Asi pavakazopedza kugova hembe ndakazodecide kuenda out of the country. But ndikazoita kanenge kaforgiveness kekunge ndini ndanda kudzokera kwavari even though ndichiziva kuti vakanga vasina kudzokera hembe. Upenyu vhiri rinotenderera kunyangwe tiri ana atete kana ana amwene kana hanzvadzi dzedu dzafa kana kuti vana vedu vakomana vashaya ngatiregerei kuekita mawei atinoekiterwa nekuti mangwana hamuzivi kuti achakuchengetai muroora uye herewo makambodadira futi kutaradhara kuya. But ndinongoda kutenda mwari neuyo akaita happy ending yangu ndine happy ending 2 years after 17 years of them kusagova hembe. Vagova hembe 2 years after that I got married and I'm leading a happy life. But asi makachiona simili muri kutaura kuti chikwi muri kutaura kuti chitwa pandakazoti ndakuda pavairamba kugova hembe ndobva ndati iyo nyaya yekuisa paFacebook apa wavaonawo munhu wawawanaka waisawo paFacebook munhu wako waisa paFacebook. Kubva ndaaporochwa zvikanzi tiri kuona munotoone munhu paFacebook as far as we are concerned muchiri makaroorwa mumusha medu. Saka taakufunga kugova hembe. Saka kuti tigove hembe munofanirwa kubvisa $1,000 yekuti titenge mombe 5 dzekuti hanzi makacharika hembe. Ndikati over my dead body I want. Ndakabvisa 1,000 iyoyo dzakatozogovewa only when mwana wangu mukomana started going to them to say kuti vamwe vese vari kufanira kugoverwa hembe dzababa vangu ndo dzisina kugovewa sei. Zvino pa 17 years apa mwana anga azokura fashion yatosiyana kapa handi hembe dzinopiwa vana fashion yatosiyana kapa vana vakazozipfeka hembe dzababa vavo kwati zvatosiyana katove marevolution ana baba iko kwavana maskini jini vakadzipfeka hembe idzodzo. Aiwa vari kumamisha vakadzipfeka dzakaenda dzikanogovewa kumusha vari kumamisha vakapfeka vana vakangotorawo zvavaingofunga kuti vangatora vakangotora things like mablazer because baba vangu vari muZimbabwe national team of some sort which I will not mention. Mablazer egreen national team eZimbabwe ane mabheji avo ndo avakangotora chete nothing else. But zvimwe zvese aiwa vari kumusha vakagovana vakatopfeka zvikatokwana zvikatoitawo saka vakapfeka. Mva zvakaoma yo at least upenyu hwakaoma. Kuita kwaMwari munhu wamunoitira kudaruka sezvataurwa neuyu kuti ndakatoroorwa ndakagara zvakanaka ndatoone mabhizinesi angu. Aiwa ndakatoroorwa ndakagarawo zvakanaka fani ndinofurika kuenda kumusha once a year kana kukangonzi help iko kwavo kwacho kwomurume wangu. Aiwa ndinotoheropawo zvakanaka kwazvo. Handiti kutonzi makanzwa kuti kune chakati here chiri kuitika. Asi vakangamwa zviya ndozvazvinoita inga zvakaoma. ndoyandangoti ndisheyewo kuti nhasi ndine zvandinorileta nazvo. Ndizvozvo maita henyu musati vana kutodzidza zvakakosha kuti varume kana tichindi zvatotaura zvezvo kuti kana tichirarama kudai so even ukaudza munhu yefuneral policy chaiyo anonatso kuti hafi hanomaona
saka tikaudzawo vanhu tikaudzawo even tikashtaura pano varume nevakadzi kuti mi varume imi pamunenge mune vakadzi venyu chinyoraiwo somewhere kuti mwana wevanhu mukadzi wako wanenge achikuwa chari kubikirawo asasara achitambudzwa chiwanawo paunonyora unokanda vanenge vachifunga kuti havafi handimaona kuti tinoda kuti ndinyore iwe uda kundiuraya aiwa but tikuzviona zvichiitika handi muri kutaura nemuromo wenyu zviri kuitika zvinhu izvi zvinoitika asi ivo vana vechidiki kungovaencouragea futika kuti kuita chicertificate chako chiyaka ndopaunozoona kuti it's an achievement kana zvino chicertificate chechiya mirai ndikudzei chicertificate chechiya kune vamwe varume vemashurugwi vanenge munoti vakadzi vese vava vari papa vari mudzimba havadi kurogwa munoti havadi kurogwa havadi kuenda kunochita makoti but kuna mumwe varume vashurugwi anenge achiti handidini zvochetani handizivi kuti saka pakadaro vava vana vavechidika mungapa advice kuti chii advice yandingape kuvana vechidiki sisimberi kana uchiziva kuti munhu wako haadika haungotaure pese pese zvinhu ziva pekutaurira uye matauriro aunoita varume vazhinji ndevechishurugwi iwayo asi ukachuza even in life with anything in a marriage know what to say and when to say. You don't just say anything abruptly. Muchuze panguva yaanenge akafarisa iye akafara muchinyasoziva kuti muri kuwirirana kuti tikango unofungei tikango kotonzonoda kuva murume kuda kundiuraya sewazvitaura izvozvo varume vari papa vashirugwi imi varume vashirugwi muri pane nini fonai imi varume vashirugwi mutiudze kuti izvo zvine vakadzi venyu mune muchato here kana kuti vakadzi vari kutonetsa kuti tinoda kuti imi muri kuti handinoda ndichatirei kuti kana kuchita tinondiuraya murimo imi vashirugwi panapa varume aiwa unotsvagawo I remember inini amai vangu baba vangu vaisada kuti vachateka mai vangu vakavapinda nekuti kusvondo ndingatosaririrewo ndisina kana hembeku ndisina kana kupfekedzwa nenyaya yekusachata ndokuchata kwavakanoita ikoko unongotsvagawo karizini ndatosaririra kana uchipinda svondo dzinopfekwa uniform idzi wewe ndatosaririra mwari ungopfeka uniform ndanga ndichida kuenda kuchechi nhasi zvinondikurira munhu wese anenge akangopfeka uniform nekuti asi inini handina nekuti handina muchato zvinongonetsawo dai ndaive nemuchatowo ndaitopfekedzwawo uniform wedu wechimiramira panavo saka choose the right time yekunge uchiudza munhu wako zvinhu ende tsvaga maexamples aunokwanisa kuusa to entice them kuti muende kunochata indonasa kuti kana kune varume vamashurugwi anenge achirambira vakadzi kuti kwanzi munozviziva kuti 95% yevarume mashurugwi mazuva ano mazibhoi waya mashurugwi anenge achitoramba kuti handidi yewe uda kutondiuraya se wazvifunga izvozvo zvikasadai kana kutomhanya kunoreva kuhama dzake kuti munhu adoda kutondichatisa kuda kundondiuraya kuda kudai indotogogaya kuti kana waita zinhu shurugwi rakadaro handimaona rikange raramba handiti rikanzi ratanga iro kuti gidi pasi hama idzi dzikatanga kuya chiti kudika mai mwana kumbotosiya chitunha chakavata vaumbotodzikwinya wotopfeka shoti mai mwana kana skin tight kuti ngapagwiwe kana pachigwiwa mai mwana haungati watambura nemunhu mai mwana watambura nemunhu uri woti watambura nemunhu mai mwana muchidya soruti muchidya mavheji muchidii vana hama vana pombi yadonha vana shuro yomubhuku vongouya vachibvawo kwabushu kwanenge vachibvako voti kwatinyorere pasi utipe mai mwana ndombochisiya kuchema chinhu chira tomboita zvefaiti zvedhudhu hamuzvibudi totosimba ndochema ndaandoga mai mwana ndotochema ndaandoga mai mwana ndotochema ndaandoga zvapera izvi ndotonyatsodzikunga inokuti ukaita zvokutotamba zvaundirwa nesipuni chaiyo mai mwana nependi dzako dzotogwa spuni chaiyo yakangaenda and at that time I was so fortunate kuti I had a sister anga akangwara kuti uri kupa makiu kuti besides baba mudiki my sister was also more jacked up than me. That is what helped me as well. Saka anyway aiwa ndokuencourage vana vechidiki encourage varume venyu kuti vanobvisa mari asi encourage varume venyu kuti muite michato yekungoenda kana kukoti haikona yekungoendawo kana kukoti asi ivo mufanira kuvaudzawo kuti kana varume vacho vachiletsei vane varume varamba handimoona kuti vatoramba zvachose zvekumakoti zvizvi imisana mai vechikuru vaudzeiwo plan B because chokwadika zvohwisa tsinya yemwana inohwisa tsitsi inorwadza
dei asina kuzoita happy ending inogwadza mwana pamwe zvidei achitotambura achitodonetegwa mari yekunotengesa manhingikiri mafiriziti emurume anga ari musoja kana nemamhoni kuti haibudi mai mwana zvimwe nguri zvokutokodza vanaka kuti newo uchitokuita uchishurugwi pamariro ipapo mai mwana chitombomira kuchema upo kuti ndizitaura kuti hakuna chinobuda mutuzitaurana kana chipino chavigwa mai mwana wotokuita chiturukukiya gedhe mai mwana unopinda nepai koza inde kwamunoda itai zvamafunga handakada spuna ndokupai ende mungadidi hapana vakakudii unless vatokuuraya zvine mushonga manje mushonga wabati pasina chironda hapana vanongopopota vakadii but ivo nengotomira panzvimbo mai mwana because izvozvo raitinawo kwamunenge muri koko kunze kwenyika dzamuridzi munenge muriko mashifts muri kuita 4433 mashifts depression anditika depression zvese muchiita anomaona then rongobudikira haro rimwe rine mang'aro rinenge richibva kumusha uko rimene ndinyorere yaruda nhamba ndokwai rumwe rongobudika zvarubva kumusha uko ranga risingazivi kuti kunoshandiwa risingazivi kuzvishandira mai mwana richingoti kwaenda kutora zvinhu zvabhuti kana kuti zvinhu zvemunin'ina kana kuti zvayokorirega mai mwana kutofiwa dorova munhu akazvirega musiwonera simba rekuti noshaatira bhepi kuvamanyisa unovamanyisa nechivhorovhoro kuvamanyisa nefuti kuvamanyisa nechivhorovhoro chaiko knowing what I know now, if I were to relive that zvokwadi ndaifamba payadi ndisina kupfeka bhuruku mai mwana zvokuti kwai mari variko vanoshamisa tozviziva but unenge washungurudzwa munoti vanhu vese vanoshungurudzwa vanenge vasingazivi mwari munoti vanenge vasingazivi mwari vanenge vasingamunamati vanenge vachimuziva mwari vanenge vachimunamata mwari asi zvinotoitika munguva iyoyo yekumuziva mwari unamata munoziva kuti sometimes mhinduro yamwari hauyi ipapo inouya vazvituta zvose nebhurugwa rako vatora vaenda nazvo mhinduro yanopostanga kuuya neimwe nzira handi zvinhu zvainza kana kundofiwa vai mwana kodorogwa munhu somunhu oraiti mamama ita basa rigaitinzwa muti vanoti kudii thank you very much right rigaitinzwa shuwa guys noti pamba pane poda toenda chirugi because ka chokwadi unozviruza hatidi kunyeperana unozviruza mirai ndifonera ungachifona big alright pabva paita umwe afona rigaitinzwa kola hello hello nderi ndiri right hangu ndogara ndichingotera malive yenyu but ndada kutombotaura kuti ndine nyaya yangu ingori similar kune musikana achangobva uyu alright tiudzeyu tiripo inini ndakangotiwo ndanda form 4 ndatowards kunonyora nyaya yanga achitaura yemaparenzi unenge tinenge tichikanganisa munhu unenge uchita musikanzwa but sometimes maparenzi anofanira kunzwisisa kuti kana mwana form 4 haazoshayiwoka munhu waanofambidzana naye so pakufambidzana kwandaita ndandine mukomana wangu wandafambidzana naye achitoti ndoda kutora chichi saka umwe musi ndakangoti nonokei kuenda kumba but kwete zvokuti I think dzadziranga kuri kumaraundi 4 or 3 then mama wangu bva vatonditi dzokera kumukomana wako waunga uri pandaedza kuvaexplainera zvikanzi itodzokera apa nandatowa because tiri mamuri muna June ndichifanira kunyora November ndikatondidzokera hausi kuzopagara pano vanamboenda kumba kweshangu kuti vanotaura naye kumba kwamadha advisor kunokumbira vana kutongozvinzwisisa nakofosekedzwa ndaomba kumukomana ndobva ndaenda mukomana akamboramba zvakewo bva azobonditora ndazosvika kumba kuye kunosvika unoona kudai murume atori nemukadzi anga atori munhu anga ane mukadzi apa ndaisazviziva my way ndasvika kuye ndakutanga kutsanangurwa zvikanzi munhu wako uyu hauzviziva here kuti ane mukadzi nekuti taidanana naiye aigarawo kune imwe location ndaigarawo kune imwe location ndibva atori nemukadzi wake uyu saka ndiwo kutoti vanetsane nekuti kubva nguva yese vanga vari kutonetsana vanga vasi kutombowirirana nemukadzi ini kumba hakusi kudzokera ndikati ini kumba handisi kudzokera ndakutongogarawo panapa nekuti handinowo zvandingaita kumba kwedu kwakunotomira musha mukomana ndopa akazoti ndinongovatora vese ndobva ndatanga kugara kumba kwamwene because vamwene vanga vakarambiwa saka vanga vachigara kumba kwavo uyu mukadzi ailojerwawo kwakewo saka kwandaigara saka ndagara bva ndazondichidzokera unogara kumba kwatezvara nekuti isusu takatambira mukadzi wake wekutanga kusaidi kwamai izvozvizvo wakuendawo kusaidi kwababa okay matoi pabarika apa matoi pabarika wangone makore mangani apa wangone makore mangani ndandine 17 yuki sineli ndakabatwa rafu
munoziva kuti ndaiti pese pandinenge ndasvika ndikanzi imbomutoraiwo ndaigara 1 week rechitu ndonzi imbobva chienda unogara kumba kwamainini ndogara kwamainini rechitu ndonzi chimboenda kumba kwatete vese vaingondisaidzirana kusvika mukomana azoti zvanetsa izvi rega ndikutsvagire basa nekuti hausisina pekugara pakanaka ndakukutsvagira basa ushanda mumba ndakatsvagirwa basa simeli ndikatanga kushanda mumba 17 ndandiri hangu munhu aigona hake kushanda ndakatanga kushanda uko abereki ndingoti ndiri kumurume ina handisi kumurume kweye mukomana murume uyu anga nemakore mangani anga ni 27 ko mukadzi mukuru anga nemakore mangani mukadzi mukuru anga ne 19 zvomba makangoputsa mainzana mamuri vana mose because avamainini vanga vakasiyiswawo chikoro vari grade 7 ju nemurume yeyu ndakatotanga kunzwa history yake ndatova ikoko ndakagara sisimeli ndichishanda mumba paya ndichigara zvakanaka asi ndandakupa mukomana pressure kuti chitsvaga imba ndauda kugara chii ndauda kugara newe ndaneta kushanda ndopa akazotsvaga imba tikatanga kugara tese tagara tese ndofunga takagara a month akatanga kunetsa kuti hausi kubata pamwiri sei usiri kuita pamwiri wewe takanetsana dzimwe nguva aiti mumwe musi anouya mumwe musi haauye ndozonzwa kuti pamwe anenge aenda kumukadzi wake yeye kwandiri ainditi takasiyana ndakatambudzika ubereki wangu hapana kana chandakambovaudza ndikazonzi nalandlord wepamba pandaigara mwanangu tengesa mafriziti inini kundoona kudai ndiri ticha asi mafriziti ndinotengesa ndakatanga zveshuwa kuhodha mafriziti ndichiisa kufiriji kwavo ndichinotengesa mumwe musi ndakati ndichitofamba murodhva ndasangana nemukomana wandakambodedza naye asanga ari pamberi pangu ndobva atondiofa zvikanga uri kuda here kuita kushanda pamadhezi aya paitwa mapayphone emurodhi aya pandatanga kutoti handinoda ndobva atondipa basa reyabva ndatanga kutoshanda paya ndatanga kushanda murume abva azviziva kuti ndiri kuswera ndisipo pamba ndopa akanditi chibva pamba pangu panapa hausida kundizvarira akatanga kungokomblena zvakawanda kusvika ndazofonera mai vangu ndobva ndichidzoka kumba ndokudzoka kumba kwandakaita ndobva ndaenda kune imwe city ndakazobvako kuna mai vangu kozi mamuri muno muharare bva ndazoenda kunogara kwamutare ndakagara kwamutare ndakatanga ushungurudzo futi nambuya mai vamai mwoyo wangu zvikandidya vandasimuka ndakananga vandaenda kumozambique sisimeli kusina munhu wandaimboziva ndakatanga kushanda kumozambique ndichishanda mumba basa ranga singachabhadhare futi ikoko kwachona bva ndadzoka futi kuno kuharare ndakatanga kuona attitude yamai vangu vanga vakundida kundivenga ndakakura ndiri mwana wanga kavengwa sisimeli ndaisatombodiwa zvokuti zvinhu zvese zvaitengwa pamba ndindangonzi ndichitora chekupedzisira iwe takabarwa tiri 2 saka pautu hwedu inini ndini first born but ndaisatombodiwa ende ndaitozviziva ndega kana vanhu vakawanda vaitondibvunza kuti ndimai vako here ava kana kuti havasiri handizive kuti chii but vanga vasingandidi saka nekudaro ndazodzoka papa yamai vakundida takuwirirana ndazowana basa paye ndashanda ndofunga ndine 4 months ndichishanda pandaishanda bva ndazoonana nemurume wandanaye izvezvizvi takatanga kudanana gore rese ndikatozoona kuti murume uyo ari serious murume wangu muforera akatanga kutozondida sisimeli zvinotoshamisa akati takuingeta tikaingeta akauya akaroora wekutanga uyu akandiramba anga asina kana kubvisa kana tsvakirai kuno sisimeli haana chaakabvisa asi uyu murume watanga izvezvi akatouya akapiwa madheti akaroora zvakatotyisa zvokutoti area ndotogara nanhasi vanhu vanotozviziva vanhu vakawanda vakashamisika zingaite ndakaita kumekaso saka nanhasi ndinotozochipedza asi ndiri kushuvira kuti zvinhu zvikaita zvakanaka lockdown ikapera ndoda kuti nditange futi chikoro ndoda kuenda kuchikoro okay wangagumira forman form 4 at least you can still go back to school. At least there was a happy ending as well. At least there was a happy ending. zvakaoma zveshuwa sometimes vabereki zvavanoitaka inini nenyaya kuti kusarudzwa kwandaita ndaisada kuita mukomana asi kuti kusarudzwa kwandaitwa nevabereki ndaitozoona kunge mukomana ndiye munhu anondinyaradza ndimazviona saka dzimwe nguva vabereki zvatinoita dzimwe nguva nditinotuma kuti vana vaite zvinhu zvakaipa obviously vandakaita hangu zvakaipa but maparents vangu vaifanira kuzvinzwisisawo but sekungoti sevanhu vanga vasina hanya neniwo vakabva vangondisairira kuti ndiende kwakadaro
But I hope wakazoregerera vabereki vako. Oh, a shame. vakabva vazoshaya ndikazotozoitawo vana 2 vangu vana vandinawo ndaitoshambisikwa kuti ndichaita vana here ndainza uzvare asi ndakazokwanisa kuitawo vana vanguwo ndakatogarawo zvakanakawo ndege yandainzi uyu mumhuri ndaingowa munhu aingonzi uyu haana basa rese ndatoneta nekukwira ndege apenzawo ndichitofazvidhiraivhirawo but ndaiti munhu anga akashoreka ndichitukwa pandaingosvika torangoitika chinhu ndaingonzi ndii ndinenge ndachiita asi ndongotendawo mwari kuti Mwari vakazopindira at last. Hey, thank you very much. Nasi tikudzidza. Nasi abereki muri kunzwa abereki nasi day renyu hukoyo iri vana. Thank you very much Kola. Thank you. Ndinotenda maita basi. Right. Abereki muri kuinzwa nyai. Muri kuinzwa abereki kune vana vabereki vese nyai is 2 ways. Animona. 1, pane kuti vabereki handiti uri kuti ndikuranga mwana wobva wadzinga mwana handitika mukudzinga mwana uyu handiti mwana uri kunomupusha handi kuti anoita 1 rakunoita urere mumastiriti riya kana kuti 2 handimaona akutonoenda kunotizira ari mwana mudiki nguva isati yakwana handiti koita vana imimi vana vekuti munotiza kumba handitika muchiinda kuvarume saka nyaya idzi dziri paviri handiti imi vana munotiza kumba uchipiwa rudo rwese uchitobatwa hameno uri gold rekumba unotiza napachiwindo apo hanimaona uchienda kunotsvaka mpolipop hanimaona saka pakadaro ngati toda kubhalanisa nyaya toda kuibhalanisa kwese nyaya iri pa2 handiti vabereki vanenge vachiti kuitira mwana strict handiti strict vanenge vachiti kuitira mwana uya mwana anobva atoti zviri nani ndinangu kumurume hanimaona because kumba handidiwi panenge mubereki achiti ndikugadzira mwana kwete mwana wekuti handika uri kupiwa zvose rudo rwese ruripo zvese zvauri kuda kuwana uri kutengerwa malebhu chaiwo zvese everything vari kufira iwe vabereki chiwindo uchibuda handitika uchiinda saka toda kupabhalanisa pesa apa handika pari paviri pane 2 nyaya apa dzevana pane tinyaya yevabereki versus vana versus vabereki nyaya iri 2 right regai tifutore vamwe vari kufona apa tinzwe because nyaya yacho iri kuda kutoita mangange panapa hokoyo ivabereki inanisiri ndi kudaro vana ndo vari kudaro kutaura kuti vabereki mukudzinga kwamuri kuita vana kumba muri kukanganisa. Hello Kola. Hello sis Mary. Muri right here Kola. Ndiri right muri pe. Ndiri right. Muri right ari madayari. Madayari zari right stereki. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakaromba ndakabvisirwa. Ndiri kupedza form 4. Marizauti eform 4 akasara kuya ndakumurume. Alright. Ndakumurume kudarida ndane 18 years. Ndane 18 years. Ndichingoenda muna January. Ndandaita nhumbu. Because anga abvisira simba. Muna mukasta tena kutochata kukoti chapter 37. Ndikatochata ndikatochinja senemu ndikaita kune senemu yake. But muchurukwa ndaigana sika kuzokuti anga akaroora. First time anga mburi nomwe mukadzi vakarambana. Mirakola. Saka uri kuti makatoenda kunochata. Wakabvisigwa mari. Ukaenda kunochata. Kuna medhemu variko vakuru. Medhemu wangu akasiyana ini ndisingazivi kana vana vamweni vanombogera vandiudza. Saka sei uri kuti ndimadhamu iwe? Nokuti wakazenge wachataka. Ndachata ndikatoita mwana wangu wekutanga. Ndikaita mwana wangu wechi2. Wechi2 aine 2 years. Vakatanga kucommunicate. Nemukadzi wekutanga. Nekuti mukadzi wekutanga ngenda kundomuti ndiri kuda maintenance. Angane vana. Angari teacher. Angane vana. Mwana 1. Nemukadzi wake wekutanga. Right. Saka pakuitana maintenance apa kuenda kumakoti. Vakasangana. I think munoza vanhu vakamborara vese I think vakadanana.
inini zvangu anga atondichagira basa form 4 yacho ino handizvo ndada kupasawo zvangu but anga azomuchagira basa pachipatara pandanda kushanda as a nurse aid ndopandanda kushanda pachipatara iye anga ariwo tichawo ndanda kushanda pachipatara tadaro sisimeli ndakangodzi one day takagara zvikanzi handikumba kwenyu mai vangu hanzi ndikati aona mama wangu vanogara kutauni zvikanzi handii kwandakabvisira mari kumusha kwedu kune hama dziriko ndeni tikadhiraivha tikaenda mandine handbag sisimeli ndikasiya vana nemusikana webasa tikaenda kumba ndikangosiyiwa pana mbuya vangu amai vababa vangu ndasiwa ipapo zvikanzi ndichazodzoka ndichitaura nyaya iyi muna December kuti ndasirechi mukadzi ndamusirei yes kwakaenda tsuro saka kola wakaitwa gara ndichauya sisimeli inda wabereka wauya ndatoenda gwara mashurugwaya ndakaita 2 days ndadzoka gwara resimeli vamuna vangu tichati munhu achauya paChristmas haana kuuya mushurugwaya akutogara nemukadzi uya wekutanga nevana vangu saka wani mede anga ari pachikora kane nhamba dzangu vandifonera zvikanzi mama muri kugara zvenyu uyai mutore vana venyu muzvigarire vana nevana venyu murume wenyu atori nemumwe mukadzi musikana wenyu webasa akati haasisipo allright ndandamufonera ndikandoenda seiko zvinoita mwari zvaanoita murume ari kudhiraivha noti kwanga rubva kupi akaita accident akafira ipapo same time iwe uri kuronga kuenda kunotora vana ini ndine muchato yana muchato nyaya yataura first kola simeri yandirwadza ndachema pataura first kola wenyaya yake murume akaigwa simeri ndikaudzwa wangu asina kudzidza mwana wedu ndianga kadzidza ndiane zvinhu kana poto chesimeri hana kubuda nayo kana sofa randakatenga chero hana kubuda naro tese tiri parati takabuda nadzo nemuchato kuteroza muchato wakakosha unenge wasangana nevanhu vasingapengi sisimeri muzoti ndachema patara musikana ndakabuda ndinumwe wacho murume wangu angatoriticha zvotopiwa mari every month yevana asi hapana chiwani chandakapiwa sisimeri aiwa ndoda kubvunza mirai kola mati maive nemuchato iyi muchato inyongorore feke 37 sisimeri alright saka imi makaenda aiwa mirai makaenda kukoti here takaenda kukoti ndakachatira kukoti kwakusapi ndoreva kuti murume ashayika makaenda kunovaudza here vanhu vemutemo kuti ndine muchato murume wangu iyi nyaya iripo iyi hani maona asi hama dzekutora inini mai vangu vakanditi mwanangu siyana nazvo unofa ipapo pakuti mai venyu vakakustopai but otherwise bepa renyu raingonomira roga raingonopedza nyaya yose sisimeli wakafambira kutora mari dzese manzwa wakafambira kutora mari dzese ndikati ndine muchato zvikanzi auitwe nekuti hauna kudzidza takadzisa amwene wangu chakaniti ndini ndakadzisa mwana wangu hapana chaukadzidza uri form 4 ende wese mhuri yavo isengekadzisa zvikanzi hamuna kudzidza ini mai vangu akati mwana wangu unofira zvinhu zvemahara siyana nazvo mubhedha nemasofa unoumadi siyana nazvo sisimeri ndakasiya ndasiya ndandauya kuSouth Africa ndauya kuSouth Africa ndikatanga kushanda ndikatenga stand yangu ndikawaka nowadays wakutanga kundoti takuda kupai kumari yevana wana ndakadzisa ndega sisimeri from until now mwana wangu wekutanga ari form 6 umwe wacho ari form 4 ndindega ndikudzi wakuvada wakati uya iye zvino takuda kupai mari ndikati imari dzakupiwa kuhurumende munhu akafirwa imari haindodzisi mwana wechikoro I think wakufila bed now asi hapana uye mutore zvinhu zvenyu kana zvakuwanetsawo zvakuita sei mainini uye mutore zvinhu zvenyu asi simena ndasasa ndaenda kundotira zvo ndakati mwari muri mwari vanogona sisiyapo wataura kandarwadza kuti ndakabuda ndisina chinhu ndo zvandakaita ndakabuda ndisina chinhu sisimende nevangu ndisina kana chinhu asi ndikava muchato nanhasi kana ndikafa nhasi sine muyeyo ndiyandiri kushandisa nekuti kuZimbabwe zvainzi haukansele kana usina vanhu vekumurume but izve zvaizi izvezvi mabhodha wachavharwa ndakugonochinja but nguva iyo ndainambirwa kunzi kona pana fawe hama kuti tikansela kuti zvavafamba sei ndozvo zvakamirira asi nanhasi nemuyoyo yaindinayo muchato
muchato ukasangana chinhu nemuchato wako unofira mahara. Nyange uchinzi kunamata akati unourayiwa, vanouraya vanhu vane mishonga, unourayiwa uchingofa uchiti Mwari wangu, asi watofa. Mai vangu akangoti mwanangu, zviri nani kuti ubude usina chinhu, unofa, unoshanda zvimwe. Asi tarisai zvanaizvozvo Mwari zvavanoita. Mwari vanokuropafadza, ndokufara ndanemba ngekuti inini ndane zvinhu zvose zvawakatora ndanazvo, Mwari vakandidzorera. Iye zvine zvavakunditi uya uzvitore, wazoonewa kunditi uya uzvitore. Ndakati handizvidi ndanazvo zvangu zvandakashandira kuti zvoni mwana wenyu ndiyakashandira ndasina kudzidza, mwana wenyu ndiyangakadzidza. Ndiyo nyaya musikana wepataura yandibata ndikazomwati une muchato, inini ndakazvisiya because unofira kuti une muchato. Iwe usingashanda unonzi wanode ndaishanda sime ndakabva niko. Mina ndibovunzawo naye Nicola. Ko chinongonzi kushanda makuseni kungomukira uchinda kubasa. Kana uchitengesa mafurizi ako akusi kushanda. Sisimele, unenge usangana nefamily dzakadzidza sisimele. Ione form 4 ne 2 subjects. Nyange wakazoshanda zvako sisimele. Vanokuti wakauya uine hanzvadzi yedu ndoyashanda pano ndengene mari. Waitei? Wakaitei? Hapana chinhu chaunobuda nacho zvinhu zvemwana wenyu. Aini, asina vangatondiuraya havo pafeya, vangandiuraya. Vangandiuraya, Nicola ndikunyepa, tiri kunyepera. Kufira sofa. Moti munhu anongomoti inyore here imi kungobudisa mweya womunhu imi Nicola. Inyore. Haisi nyore kungobudisa mweya womunhu. Muruza zvamukuda mune musati sisimeri kune vanhu vanopenga parufu rekuti unongobuda nebhegi rako moenda. Musiya vanhu vane zvinhu zvavo. Vameno kudazvo. Amen. Ndiyo nyaya ndatotondichaendanzwa kubatikana ndikati kola uyu neni we are the same page. But now it's happy ending. Zvakaoma. Thank you very much Kola. Thank you. Ndabva ndafungidzwa imwe nyaya yaningiki. Thank you Kola for calling. Ndabva ndafunga imwe nyaya yemukadzi ari kuWhatsApp group uku. Ndeyanga ari panapa. Nai Lorraine imbodeedza kaningikiri mukadzi uya yamene kuti anogona here kuuya panapa amboya nenyaya yake iya. Ndiye manje apa yekuramikwa Chituna kuno iyi. Waiziva uya ari kuWhatsApp group uyu. Amene kuti anogona kuya here mainingi vaya Lorraine Mkundu kana vamwe vari kugroup reWhatsApp remadzimaiko. Nyaya yamuning'ina wedu uyo gweru uyu wokuramikwa Chituna cherumwe rudzi ugu. Murume akanga ari muZimba asi vari vekune rimwe rudzi uyu. Ndisataure zita remunhu. Wamuziva here mainingi avo vaya takabatsira kubvisa mari kuWhatsApp group. Vakabatsirwa neni nakudzi vaya kuti vaende kuZimbabwe. Vakange vaitigwa mapepa efeki muCovid imo muno. Vakatigwa mapepa efeki kuti anopinda kunikikiri mubhodha uko. Wavaziva vambovadeedza vauye pano nenyaya yavo kana vachida. Chimbovadeedza vauye nenyaya yavo pano. Timumbowa. Kuti kwakanetsa kuWhatsApp group wakati wadebate rakanetsa. Ai ndikati mai mwana torai zvinhu. Vanhu vakatisiya. Ndikati mai mwana torai zvinhu. Zvikanzinja vanhu vakatisiya. Ndikati vanhu vambonyanya kubona family yambonyanya kutyisa zvakaita sei. Naimi munhu achiri muchari kuno South Africa kunoko. Vanhu vakutodhimanda zvinhu. Vari kuZimbabwe uko. Munhu ari muchari paCovid ipapa pana kana 3 months apa. Hazvina kana 3 months zvandiri kutaura izvi. Zvakaoma. Zvakaoma. Mina ndimbokuudzawo yangu yakaitika. Ina handisiri ndakaitigwa ndimai vangu. Manje Makola zakufona panapa. Ndaida kumbokuudzai yakaitika kwedu isu. Kwete yekuti kwai pa next door anditika kwedu isu. Anditika yakaitirwa mai vangu. Tati chikura ipapa sitakamira. Takamira mai mwana. Nachidanyatsa kuudza zvino Makola ari kufona. Ndombosiya Makola ndiyetsa kusanangurirai kana kuti ndongodedza Makola rikaiti daire Makola ndaenda kutsanangurirai. Ini nzamba dzangu kana dziripo apa kana ndichinyepa muti ndikunyepa. Takaregererana asi tongozvitaura nditika kuti zvingodarika asi takaregererana ida asi tongozvitaura kuti tingokurangaridzai kuti tata tiri vana asi taiona. Kola hello. Hello Sisimele. Muri sei Kola? Ndiripo hangu inyaya iyi matifungidza kare chaiko ndatanga kuchema chaiko. Sure. Kuchema. Asi unozomboti pekupedzisira handini ndega. Ndiri kurimemba ndine 16 years old ndiri form 4. Pandatanga kudyoka zvetukomana ndinenge mazamu amirawo akudiwawo akudi. Ndawanikidzwa namai vangu. Mai vangu vairova Sisimele. Ndakadzivirirwa ndise ndakazikanganwa hanzi pana udzoki.
ndaenda kumukomana. Mukomana akati akadawa mbonozama tanotaura nagogo mai vamai vangu. Patoenda notaura nagogo, gogo akati aiwa ngaka. Ndabva ndaregererwa pekutanga. Ndadzoka kumba. Ndagara ze ndazoenda kumba kwemukomana kunowacha ndiniyo. Ndaenda kunowacha mai vangu bva vazvinzwa mai vakatoti tubva watogarira ikoko. Ndauya saka ndomusa ndakabva ndabvisa umandara. 2 February. Ndomusa vakabvisa umandara. Muri form 4. Umandara paya. Muri form 4. Andapedza kunyo. Alright. Ndakona kutoita chikosi chapapa Robin House Mararo. Alright. Asi ndatogara paya kumurume kuya muswa 18 April ndabvisirwa mari. Ndakati ndabvisirwa kuno ndazobvisirwa mari muna April muswa 18. Haiwa ndakatororwa zvakanaka paya. Asi still mai vangu vangu vakanditsamwira nekuda kwokuti vaida kuti ndipedzise chikoro kucollege kwandanga ndiri. Ndagara zvisimeri, ndakagara kumurume zvakanaka. Murume aishanda kushopu ari manager pamazuva zvinhu zvainetsa achiwana zvinhu kutoti achitengesa aita sei. Asi chakazonyanyandirwadza tichigara kudaro murume uyu. Ndakaita takapiwa mwana wedu mukomana. Tatogara sisimeri takuloja 4 rooms dzedu zvakanaka. Munhu aiuya kumba kwedu airamba kuti mumba mangu aitofunga kuti mumba memu ndakarorwa nezimurume sihombe. Nyamba inini pa ndakati na 18 uri muswa muna March. Ndikasusuruka mwana October. Asi chakazoita simeni ndechekuti murume uya munozwa chimwe chinhu chandakazoona munhu kana isusu vanasikana kana tisina parental blessing. Pane inonzi parental blessing kana kutaura kwamai kwakanaka pamusoro pakwewewe mwana. Kunoita kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Asi kana mai vachiva nekurwadziwa nekutsamwa nezvaunenge wakaita zvinhu hazvimbodi. Ndochimwe chinhu chandakaona ipapo. Nekuda kwokuti mama vaiti wakarorwako asi chekundirwadza chekuti hauna kupedza chikoro. Apa waida zvemadhara. Apa ungati mwana futi waida zvemadhara. Vaitozvinzwaka kuti ukuita zvemadhara. Aiwa ranga risiri dhara. Ini ndandine 18 yakane 25. Okay. Asi kuti iwo mubereki anenge achikuona semwana. Okay. Aida kuti ndiite chimwe chinhu muupenyu chinotiwo kunzi uri musikana tanga waitawo chako wozo. Unozowana mai vanenge vachititaurira kuti dzimba idzi but tisingazvinzwi. Saka paya ndakangoti ndarorwa kudaro nhumbu ichipata kuti ndichikwire bhazi nhumbu haidukwira bhazi ndiairume kuti ndiende kucollege kuya kwangu sasaite murume abhadhara akaudzwa feya musi wakachisa mari kuda kuti mwana wangu apedze chikoro. Kana akupedza mari yako yaudzwa pana handisi kuida ndikuidzosa zveshuwa murume akanobhadhara mamwedzi ese anga asara. Ko nhumbu ichada kukwira bhazi, nhumbu haichadi kukwira bhazi ndairutsa. Kungonzwa petrol kana chii ndairutsa. Ndagara murume zvinhu zviya zviri kufaya hazvo kumurume asi mai vangu kuti vachikwada vangu vakanditsamwira. Asi chakazoitika mazuva akareva tsunami sisimeri. Murume wangu basa rakabva rapera. Basa rapera mushurugwana kwanza unditaura chokwadi kuti basa raita sei rapera. Shurugu akatanga kuingopepo hanzi mushurugu. Tichatukwa nevarume panapa nhasi tiri kuti vashurugu. Enderai mberi. Haana kutanga kutaura chokwadi. Kwekutanga anga rekudini. Asi ushurugu wakazoti wamubata. Akatanga kunyepa kuti basa haana kutaura chokwadi kuti basa rapera. Akauya kumba akatora TV akati TV kuti mashawazi ndinoda kugadzira. Akatengesa. Saka ino paakatengesa paenda akabatikana sesimeni ndikati regai nimboende kumba. Ndo ndakabva ndabva kumba ndichibva ndaenda kwataigara
vangu taigara kuku. Ndaenda kuya ndichisvika kuya ndakandanzwa kuti mbuya wangu wari kurwara mai vangu. Ndikati amai regai ndiende ndinoone mbuya. Mai vangu vabuditsa mari bva ndaenda kumusha. Ndakasvika kumusha kuya mbuya wangu wachirwara singaiti nyamba apa ndo mushurugu paakabva atosara kati chance given achibva atengesa zvinhu zvese. Simeri ndangobuda mumba ndingori nebhegi remanapkin. Ndofunga manapkin aikwana unge 10 nehembe dzemwana shoma nedzangu unge 2-3. Ndichingoti ndoda kuenda kwamama kuti tisanetsane nenyaya yeTV yatengesa. Simeri akatakura kubva tailoja 4 rooms. Of course ndaisaenda kubasa, iye ndiye aenda kubasa. Asi Simeri inyaya inondirwadza nanhasi kuti munhu akatakura zvinhu zvese kubva kusipunu kupenti kuchi whatever chinhu chose chachiri mu4 rooms. Mazuva aya akaitika tsunami kuZimbabwe yedzimba dzichiputswa, achibva atakura hameno kuti kwaakaenda ndekupi. Ndakazongonzwa nanasekuru nanatete hama dzake kuti zvimwe zvinhu akatotengesa panapa like maroom divider, kapeti, feni akatengesera panapa pamba patailoja ipapo. But chinonyanyondirwadza chani ndinorwadziwa nemushurugu isismeri kuti kana bhurugwa rangu remukadzi handizivi kuti akatikira kupi, kana mapleti kana maspuni kana hembe dzangu chaidzo dzanga dziri mumba handizivi kuti akaendepi nazvo. Asi mwana wangu wakandisiya ndinaye atone 18 years. Nanhasi Simeri handizivi kuti murume akaisa kupi zvinhu zvangu. Zvino ndakasvika pakuzoita move out muZimbabwe ndikauya kuno kuSouth, but up to now handizivi kuti ari kupi. Hama dzemurume wangu dziriko, ndinotaura hama dzake iye dzababai vavo mwana wangu ndovabvunza kuti ari kupi. Anenge achionzera ari pepwezi ari pakati but zvinhu zvinondirwadza kuti akaisepi zvinhu zvangu like hembe ndo dzinonyanyondirwadza, mabhodhi, mabhurugwa, zvinhu zvechikadzi. Of course hangu ndaisashanda but ndaimuka makusei ndichimuwachira ndichimubikira ndichimuainira zvese ndichiita. Saka it was part of kuti ndaishandawo. Ndizvozvo. Asi zvepropati hangu hazvinyanyondirwadze nekuti Mwari akazopa umwe mugaro ndikashanda. Pandakatanga kuya kuno kuSouth Africa ndakatanga kushanda ndichiti ndiri kuda zvinhu kuti nditenge zvinhu zvangu zvakaenda, ndikatanga kutenga propati. But nanhasi chinhu chinondirwadza Simeri chinonditya inyaya yehembe dzangu nezvinhu zvemukati handizivi kuti akazvisa kupi. Saka kola muri kundudza kuti imimi makarambaniswa nekuti mushurugu basa ranga rapera kana kuti mushurugu angagara nemwe mhuri samwe. Saka papa sina rudozvo muri kugara mese haakudzi kuti muri kushanda. Mobuda mchiti muri kushanyira mai venyu muona munhu adisappear atotengesa 2 days atengesa property yese atodisappear achazikani 7 matichi mwanani makore mangani? Ezvinozvo vanongo ane 18. Zvakaitika mwanani makore mangani? Mwananga ari kumakore 6 months. Saka tongoti 17 years down the line munhu akabva ngodisappear kutsakatika kusazikamwa kuti aenda nekupi? Simeri ndakati paakasvikotora TV mumba achiti TV iri kuita mashawazi achiti ndinoda kunogadzirisa TV iye nyamba anga aona bhayi. Saka pandakazonzwa kunzi kwaakaendesa TV akatoendesa kune murume wekumhandara aikutotenga TV. Ndo paakadzoka kwacho kwainyepa kuti ari kubva kubasa ndikamubvunza tikatanga kunetsana. Saka tiri kunetsana kudaro ndo pandakarongedza hembe ndikati rega ndimboende kumba kwedu. Ndikazvoumwana futi zvekunguti arega ndimboende kupi? Kumba. Saka pandakaenda kumba ndo pandakasvika mama wakatoti gogo vaitanzi vabatwa cancer, she's bleeding too much. Ndo pandakati arega ndipoende ndinoone gogo. Ndasvika kuya ndichinoona gogo kumuyi ndakasvika situation isingatomboiti. Pandagara kumusha kwa almost like 2 months
pakati pana ndakagara taendo pakabva paita tsunami parako vanhu vakapazirwa dzimba paya iye paakabva kunzi akatengesa zvinhu achibva angoenda aenda kudai ndopaingonyeka achingoti ndakaona imba budiriro ndakaona imba kupi saka inini ndaingogara ndichirwa aimbouya kumusha bhozi ndakazoramba ndagara kumusha mbuya pavairwara achiuya kumusha achiti hei ndiri kuenda kubasa achinyepa achiita sei asi kandakazoti mbuya vashaika ndikadzoka kuharare ndakuti ndiri kudzoka kumba kwangu ndakasvikira kumba iye ndiye akatidzoka kuharare pandasvikira kumba kwedu kuti achiuya anditore tiende kumba kuyasesimena akanditiza mutaundi muna fest anyepa kuti sara wakamira panapa ndiri kudzoka ndiye ndiri kudzoka kusvika ndakazongozvuta kuti rega ndidzokere kumba ndasvika kumba ndikati mama rega ndidzokere kumusha ndokuvo sadadzika kwakaita mereji yangu yekutanga yekuti up to now nezvezvinhu zveproperty hazvindirwadzi asi mapenti mabhodhi hembe ndinozvigara ndozvibvunza saka akazviita kumusha kwavo theajust achizvara baba vake vakazobouya kumba vachita sotokuda kuita kugwari pautaura nyaya yacho kugadzirisa pavaizoti vari kuda kudzoka vachida kubvisa munhu vakabva vangonzi vaita shuga yaita down zvavasa saka nyaya yakabva yangosiyiwa yakadaro asi nyaya inondirwadza sisiberi nanhasi ngemapenti mabhodhi but hangu handidi kunyepa even when ndaenda through a lot yekuti uri single mother une mwana munhu haasi kumbochengeta mwana up to now hachengeti mwana hazivi mwana hadi asi hangu ndakazowanawo murume akandiroora zvakanaka neepiti married but nyaya inonditya ndeiyoyi yemabhurugwa angu nemabhodhi nehembe zveproperty ndakashanda ndichiri musingu pandakauya ndikareza ndikatenga masofa ndichiedza kunyaradza peinyaya yandanga ndinayo ndikatenga property ndichitumira akumba but mapende angu nemabhurugwa nehembe zvinongondirwadza kuti zvakaenda kupi nasi pamataura nyaya yekuti ndaona like way to pour out my heart kuti kana ane zvaanonzwa kana kuri kuti pane ariwo achizvinzwa nekuti dhayari dzinoteerwa nevanhu vakawanda anogonawo kundiudzawo kuti akazviendesa kupi handina hangu problem yekuti ndine problem yekuti kana ndakazomboshaya mwana kana kuti ndinomboita problem yekuti chakati tinongondinetsa kuti akazviisa kupi ndizvozvo because paint haisi easy kuti munhu angotora nemabra ungodisapia nazvo property oright hembe ndeti pamwe akaisa kumasichi kopenti nebra yes ndo zvinhu zvinondinetsa zvisineri kuti why sei zvakaitika why izvozvozvo zvinondirwadza kuti saka indoda hangu kukurudzira vamwe vasikana vechidiki vari kuteerera padhayari kuti sometimes ngatiteererei vana mai vedu zvavanenge vachititaurira kuitira kuti kwatinoendawo kuti tinoenda tine kawei kane happiness yamai ini ndakanyatsozvona because my mom she wasn't happy businessman she wasn't saka ndakanorarama yes ndakararama zvakanaka asi hazvina kuzombopera zvakanaka zvokuti zvinhu dai ndinotogadzidai ndakavateerera mai vangu dai ndisina kusvika paizvozvo zvokuti mapenti handizive mapurugwa handizive hembe yesi ndipakakuluke kuti pamwe akaita maziki saka ndiudzei vedu imi macolas maningi madhayaris ari mucomment section munoti munhu akati zvekutaura kora vari kuchemera nyaya yakaita 16 and 17 years back right munoti vakanzi vafa nhasi mwari avatora kola ava what do you think will happen kune murume uyu because kola it seems as if vari kuchiri kuti narita zvinhu kunge zvakaitika nesuro vachine that anger
and bitterness vanoda kuziva da closure yekuti mabhurugwa akafamba sei kuti mabhodhi angu akaisa kupi zvinhu zvechikadzi izvi anomaona at least dei wakaisa kana plastic wakasunga wakanosiya kana somewhere else tinotora zvinhu zvako zvemukati ndasiya pakati akabva disappear akashamula nazvo zvese kuita kunyamalala nazvo zvese hanti maona kuita kunge munhu amedzwa nepasi hanti mazviona saka munhu akafanana nakola akanzi nhasi mwari vamutora hakuna ngozi here inomukapa hakuna here mweya wengozi inomukapa ndiri kubvunza wangu hakuna ngozi because inzwa iyi voice rakola she's hating she's too hating vari kurwadziwa munhu ari kurwadziwa munhu mutunza kuti munhu ari kutochema kuda kuziva 17 years down the line munhu ari kurwadziwa kuti zvinhu zvangu wakaisa kola mushuruguya anonzani kana musingamaindi kutora zita rake Elliot ani Ndowa Elliot Ndowa nokuti pano kudara pane hama dzake pano handitika kana kuti iye Elliot Ndowa uyu uripo pano kana kuti mukadzi wakazogara naye uripo pano handitika Elliot Ndowa heyo ngozi yewatata purana nayo iyi ukaisa mumusha menyu ex wife yako imai vemwana wako varuda kuziva kuti mabhurugwa namabhodhi wakaisa kupi handika Elliot Ndowa imbono musecha yemakazeni paFacebook apa chimboini amuno musecha pakazeni kuti ako here chigozomushanyira kana ariko tikumbirawo kuti audze kola because iyi ngozi yaaunza mumusha iyi uku ndokunonzi kutora ngozi chaiche kuikakata kunoizvuzvurudza kunoizvuva kuiti mumushando ngozi mai havachiri kuchema nanhasi 17 years down the line handika 17 years later vari kungochema vari kuda kuziva kuti zvavari kuda closure mabhurugwa akaenda kupi mabhraw akaisa kupi Elliot Ndowa kana wakateerera kana kuti hama dzaElliot Ndowa hapashayikwi 1 pano pafair hapashayikwi 1 pano Elliot Ndowa do right with this caller do right namai venhingikiri ana kufa hanzi hapana chinouya kana vakafa vanotsipikwa so vanomukira vobaya mwana wavo better to solve issues vachiri kufamba ndini chirandi wacho unonyepa iwe kutsipikwa kwakasha kune vanotsipikiwa sha tichambotiudza topic ipano nyasa zvinzwira zvinodhipenda zviya chirandu moyo zvinodhipenda zvezve zvokutsipikwa kuna vanhu vanotsipikwa vagoramba kutsipikwa kuna vanhu vanotsipikwa zvemuti kutsipikwa zvengozi zvezveka vagotsipikwa ka zvigoramba kutsipikwa ndikutaurirei handimaona zvigoramba kutsipika vamwe munhu anofanira shungu chako chako ari kupedzerai family muchiti anzi takatsipika takadii ari kupedzerai family yese mirai nyimbokudzai imwe nyaya yakaitika handitika kumusha kwedu kola alright kola shame sorry yenyu kola sorry mufunge maini sorry yenyu mirai ndikudzei zvakaitika vati munoziva kuti vanhu kudhara vaitora mushandi wemombe handitika vaigona kutora kana mushandi wemombe anobva kana kumalawi vazhinji vaibva kumalawi handiti kana kumozambique handitika voya vozoshanda kwachifudza mombe kunoku muri kuzviziva handiti right panext door pekumusha kweduku panext door pekumusha kwandobarwa ini vakatoravo zvemunhu wavo zvakanaka naka handiti auya ari kushanda pamusha papai handitika zvekushanda zvazvo chichikomana vakachitora chikomana chidiki chine 10 years chichifudza mombe chaivafudzira mombe vene mombe dzakwandaka chaivafudzira mombe ndokuvafudzira mombe ndokusvika pakukura asvika pakukura mwana yanga ave kuma 19 years chiwai baba vanhu ndomadhezi akatinga kunzi makombi kwaidiwa misoro yavanhu kuchididi uchidiwa nemisoro yavanhu kunoku nemapatsa avanhu kunoku opuwa kombi kuda baba vanexidho kwedu handapasina zvochiri vachindiona nyaya haise kunyepa ndeshuwa kana variko ndokubva vapindawo mudhiri iro riri handitika rekuti vakuda kuti zvokuti vawane kombizvi handiti ndokuti ndokuenda kung'anga kwacho handitika zvikanzoda mapatsi emunhu ivo ndokurwadziwa kutora mapatsi emwana wavo evana vavo vakazvara kwakuti ndotora emukomana wemombe handitika ndokunyangira mukomana wemombe ndokuuraya mukomana wemombe handiti vauraya mukomana wemombe ndokutora mukomana wemombe uya ndokubva vaudza vanhu kuti chi mukomana wemombe vakamudzosera kuti vakadzokera kumusha kwavo kwaanga achibva kumozambiki handiti ivo vanga vacherera bhodhi pavacherera handitika vatora musoro weuya mapatsi vabvisa mapatsi ayabvisa mapatsi musoro womunhu uya watogwa waiswa mudanga remombe kuda vakanga vanzi ndinganga yaenda munocherera musoro ya mudanga remombe dzenyu remombe dzenyu dzaichengetwa idzodzo kutsipika iyo ngozi yacho
kutsipika yengozi zvikachitorai musoro uyu mudanga remombe dzaifudza idzidzo indai munotsipika imomo nganga ndokuya ndokuita zvose ndobva musoro wavigwa mumombe imomo yeah right anganese 19 years ka 2021 vakachitaka kudonha munoziva kuti vaidonha kukaitozikama kuti every 3 months vari kudonha moziva zvakatanga nekupi hazvina kutanga nemumba meuyu wokuitawo kuganga uyu ende zvechokwadi kombi wakauya nadzo mbiri pangoonekwa pana makombi anga asingazazikamwi kuti makombi aibva nepi zviri kufamba sei handimaona akangotanga runyere kupera ingobuda zvichingonyere runyere kupera ingobuda handimaona right kutsipika kungozi kuvhara ngozi kunonzi kune vasa kunzwisa shoni yekuti kutsipika kuvhara ngozi handichika makombi atouya vanhu vazvibvunza makombi abvepi ha alright nyaya yapera handimaona pa 2 years dzafura 8 19 20 21 2 years dzafura vakatanga kudonha kwakatanga kwemukoma wake muri kunzwa aigarawo kumwe mwana kungodaiswa achigeza kungonzi adonha padombo dz afa vanhu vakati yakuda paita accident kuda wanorovera nemusoro akarovera zvakaipa kuda afa right 3 months dzimwe dzichingotanga kuti dzaita 3 months dzimwe handichika patevera zvemumwe handimaona mwana wakune imwe imba munin'ina wake uyu nyakubata uyu handitika achibva kuchikoro kwai wangoti nyoka yangobuda pasingahwisiki yangoti go mwana same time havana kuwana nguva kuti asumudzwa nakudii mwana afira ipapo munoziva kuti vakapera mufamily make cheche munhu uyu havangosati hazvina kupindura mufamily make zvakatanga kuna nabamukuru kuvanin'ina vake madzikoma ake zvichinda zvakadaro handimaona vakatanga kupera kusvikira every 3 months kusvikira vanhu vakuru vemumusha wavo imoyo vabvunza kuti aiwa tisizi kufoka kusisiri normal something is fishy pane zviri kuitika pano chichikuitika nobva vatanga kuchifamba handiti vatanga kuchifamba kudaro zvikanzi he mweya wengozi wamunawo mumusha menyu munhu wamakato munhu makauraya rudzi rusingaurumudzi rokune imwe nyika rwamakauraya mukaviga handitika pamusha penyu munhu uyu ari kutonetsa zvikanzi manje zvikanzi motoenda kunoripa munhu yanga asvikazera rekuti akabuda kuchiroora mochitora iye nyakuzviita izvi ochitora mwana wake musikana handitika ochitora nemombe dzinokwana 25 handitika mochiinda kumusha kwemukomana uyu munosiya mwana ushu munosiya nemombe 25 idzi kuti mhosva iidi muchinokumbira regero mhosva dzirove munoziva kuti munhu akanga ashandirwa nemukomana uyu anga asingatozivi kuti mukomana yapamusha pachanobva kupi nezvokuti vanhu vaingofamba tsvaka nhingikiri basa kumusha kudhara zvazviya kokuti kuti unobva kupi anga asina kunomutoreko akangopfuura tsvaka basa kati ndikuda munhu basa pano vakati zvinotoziva sei kuti anobva papi tinonanga sei zvikanzi don't worry nenganga yacho ndichakugadzirirai kuti akutungamirirei regai ndikudzei zvakaitika iye vachiti kwaita tsipika vadliwa marimobe upfumi makombi ayakatengeswa kuchinzi kwaiti kutsipika chakaitika hapana vanhu vaidonha ngozi chinzi yakatsipikiwa right vadi paya vagadzirwa nenganga iyo ndiyakazi vagadzirira yekumalawiko yavagadzirira nganga iyoyo muri kuwa musoro wakabuda paya kwanga wakauviga paya mudanga remombe musoro uya wakabva wabuda mudanga remombe vakazongomuona usiku vachipinda mba mwana akangoona musoro uya uri kuchi munoziva makicheni ekumusha yandichi chamunoti chikuva cheche chamunoti chikuva chinenge chinoiswa maplace and what not ichi musoro uya wakagara ipapo radhere kwenda mozati zvezvokuti pai mufamily isati sisi takaita hatisisi takauraya chi inenge isati yapinda ngozi bai mwana inenge isati yauya ngozi moza zvavakaita vakati right now hapana zvokuti nevanasikana vanasisi vacho kana chi vakatoti hapana zvokuti chi kana kuti mumwe nemumwe kutokontribhuta mombe dzikwani 25 mombe tiendese umwe nemumwe kwakabva mombe mufamily mumwe nevana maiguru nekupinda kuti ngozi yanga isina kuti iri kubata papi yairova kwese memwana vasina chavanoziva vanonamata yairova kwese kwaidona munhu handi muri kunzwa kwaidona munhu kwese yairova kwese vakadziunganidza mombe 25 vadziunganidza musoro uya dhere kuida vapuwa nemushonga uya muri kunzwa kumozambiki munozati kumozambiki kubva kumasvingo kunobata mozambiki imi munoziva kunofambika netsoka musoro vakatungamira mberi nemwana musikana ndiye akanzi musikana adiwa wekumukoma kana wekumuning'ina wake mwana nyakubata uyu mai mwana izvo zvina nhasi mwana ekwaatove ndofunga rangu yangovewo tsikombi wangove nekuti angari mudiki kwatiri shoma ndofunga ari kuma-35 izvo zvakana kudi but baba hapana kwachaziva kuti mwana uripi vakangonodhamba mwana mozambiki uku handichi mukadzi wengozi vakanosiya kungo just like that nekuda kunobata kungozi idzi musoro wakanga uchitungamira uri kumberi zvichembere nezvidhara zvakanga zvichiinda kumozambiki uku zviri shure kwemusoro nemombe zvichitinhiwa vachiinda kunoripa ngozi kwavasingazivi
kuvabvunza vachibvunzwa nasabhuku kuti zvikanzi hatinamboriona bhodha isu ramunoti bhodha hatirizivi taingwena musoro wakavatungamirira uri mberi vachingotevera kwai makafamba mazuva mangani zvikanzi takafamba 2 weeks anditi takafamba 2 weeks vachienda kupi vachienda kumozambique asi havana vachingofamba vachienda kumozambique vachingotina musoro uri kumberi uchingovatungamirira kuzosvika vasvika nanhasi kuvatidzokerai havazivi kuti vakafamba sei hakuna kana nodirection yekuti vakafamba sei vakabva sei vakasvika papi vakadii kwai takazokarandeswa kumusha kwai tikanzi mirai kunze kwomusha kwai vamira kunze kwomusha musoro uya ndo kwai vakangoti kuda munhu yaya vakafa here kana kuti chiameno kuda hameno zvinenge zvichiitika kudai komuniketana nokumusha kwavere akafa kudaro kana chicheti ine handizivi anomaona right kwai takangoti tisvika kumusha tiri kunze vari kunze kweningi kiri haisi ngano guys mungangoti ngano kana tichika this is not engano haisi ngano ganas mungangozvitora kuti ingano kana tikudika haisi this is not ngano kune vanobva kwandinobva ndisingambotaura nyaya yekuti kaigara panapa dai zvaigona kana pane anoziva handika kwedu uko kusaidi kumasvingo zvakaitika uko handika auye afone panati ndikunyepa ameno zvaitika ina ndizviziva ndimuza kuti zvino isa hatizvizivi kuti zvakafamba sei nyaya yacho itori confusing nyaya yacho aitoconfusana nhasi satizvizivi handitozvizivi zvakafanana nouya wokuya pano uya achiti musikana wokuya achiti akabva kumasvingo kumasvingo akaenda kungundu netsoka ne4 hours it's unbelievable anditi it's unbelievable akazvitaura pano akabva kumasvingo kuya kungundu kutangira vanhu vakakwira bhasi vakamuona asvika netsoka takamubvunza pano palive kuti wakafamba sei haazivi kuti akafamba sei anditi achitsvaga rubatsiro pano musikana uya kana muchiiziva nyaya iya anomona kwanzi nateresa chanetsa ndoiziva nyaya kana munhu achiti ngano hakuna ngano yandiri kumbotaura yakata so muri kunzwa kwai vachisvika ndopakazobuda zvidhara nezvichembere zvokumozambique zvichitaura chirudzuko hameno kwai ndokuzoita prosesi yachona kutora mombe hameno zvavaita nokudididi ndokuzotora musika mwana waye akanga asiwa handiti maona ndokudzoka kwavakaita ndokuzomira kwakaita rufu rwesou saka shuwa mukandibvunza kuti vakafamba sei hakufambiki ina handizivi anomaona ndikozeresa nambofamba netsoka kuenda kumozambique nchibva kumasvingo handizivi anomaona asi panapa padiaris panapa tine mwana akachitaura pano maivepo palive yake achitaura kuti ndakafamba netsoka kubva kumasvingo kuenda kungundu ndikabvunza vanhu kuti makilometers mangani kubva kumasvingo kuenda kungundu vanhu vakati makilometers chii hamene kuti 200 and chii vanhu achibva kuchechi kumusangano wemayouth uku vanhu vakasara vakatanga kuyakwira bhasi akavatangira kusvika vakawana hanzi agara kwaibikwa doro here padoro kana kuti paitwa makuva pairohwa makuva here vakamuwana agara kudai agara kwaveko vakati wasvika sei wafamba sei bhegi rake rikatevera neshamwari dzake dzanga dzisara kumashure akaitaura pano nyaya akaitaura pano kana muchiti ndikunyepa itsvagei pano nyaya iyoyo chakusirai link yenyaya chaitsvaga nyaya ndoidzisa linki pano muiteerere uya mwana wekuti ndiri kuudzwa nasekuru vangu anotaura nasekuru vake vakafa mwana uya kana mira ndikure uye uchidzei mwana uya wekuti ana sekuru vake vekufa vanouya sekuru vake vano vakafa vachimudza tinotora kwai aende pamusoro pemba anotora mheno kudongo zvinhu zvakasiyiwa kupi azvitore mwana uya wekuti akarambwa ari kuti akaenda pamurume orambwa sekuru vake vakafa achitoti sikiro dzemusha mavo dzese dzakaitika ari mwana mudiki ari kudziziva but vabereki vake vanofunga kuti havadzi hadzizivi muri kuziva nyaya iyi mwana uya achitaura pano musikana uya achitaura pano padiaris takamuteerera achiti everyday dzimwe nguva akafunga akarwadziswa takadii akachema akanomuka ari paruware paguva resekuru vake nyaya iyi vanhu vanga varipo pano anomaona saka mungafunga kuti ingano kana kuti kudika hadzidzisi ngano idzi zvinhu zvakadai sezvinoitika mai mwana ndopatozviramba hedu because takukura iwo mamelenium aya munodai mamelenium aya asi chivanhu chokwadi chaichoika chivanhu chiriko anomaona ingozi dziriko ndikutaura nyaya iyi vanhu vatotaura confirm about nyaya iyi tinoiziva yangu yandataura pano hadzisi ngano idzi hadzisi ngano so guys handimazvona ti ingozi yamayava saka iwe Elliot kana uripo pano wakateerera mai avo ex-wife yako vari kuchema hanzi she's a 24-year-old ane 24 musikana uya ane 24 mwana uya ingozi ishi iri mumusha menyu yawakaunza mumusha wega iwe munhu ada mabhurugu ake the least that you can do ndimaive mwana wako bata mai ava utsanangure ukumbirire regerero vachiri kufamba because zvinhu izvi kaizvi one day tichaiunza nyaya yepano yengozi ishi topic yengozi tichaunza pano vanhu vachabuda vega handikwanzi ganas ari kuti kwai ingano ganas ndakubatiriraiva musi wondoda kutega
uchaona vanhu vachibuda pano vachikuudza kana pakangoita one ari honest anoda kubudisa nyaya yake kuti vedu weta ngozi kwedu kumusha yaiveko yakaitika achakuudza muchaona vakawanda chitanga kufona chichi nyange kwedu yakaitika iri pano nyaya yeganasi it's here yakaitika pano right handisi kuziva kola ari kufonawo kuti kola ari kuti chii kola hello oh okay right one phone yake yakata let me try and call over mwana ungachifona big tinzwe tichaunza topic iyi ndokuti mudzidze vechidiki ma2000 ma2001 2005 munoti ngozi hakuna tichaiunza topic pano ndiko kuti mudzidze munyatsodzidzawo kuti zviriko because zvimwe zvinhu we take them for granted handiti saka tikaunza matopics aya pano ndokuti mudzidzewo zviri kuitika kunze uku right kola havachabati foni regai tiende kune umwe kola makola akawanda angachifona problem ndechoti munhu akanatsana kumbosangana nechinhu ka unoti kunyepa idzi nyaya idzi ndibvunze inini ka kola hello mushe tatirega tiri tene kola yenyu bata yenyu 2 minutes dei makandiudza nyaya dzise dziri kutaurwa nevanhu pano padiaries last year ndaikurambirai kuti hazviitiki zvinhu zvamukutaura because ndangasandambosangana nazvo handimaona kunhoroondo pandaiona nyaya dzichinyorwa kunhoroondoko ndakatombokomenda kuna admin kunhoroondo kuna hanu yangauya taure pano last year vachitanga kuvhura group ndikati hanika mva mabhuku amunonyorerwa nevanhu vane ngano dzavanoya nadzoka tichaverenga vana pafunge vose pano akabva afa hake nokusika akati kuti kudaro ndikati haidzi ingano idzi iko zvino zvandichisina hangu remuromo nokuti ndava kuudzwa nevanhu fair from the horse's mouth so ndakazozva kuti anything is possible zvinhu zvese zviriko animaona kola hello muri right here kola mushe wedzera volume all right wedzera volume pafoni yako yeah because right now and because teacher overcome a state situation that was zvakaitika manje right longotanga handiri kubata zvimwe zvakaitika kumashure longotanga pakaitika nyaya iyi zvisisi rangu saka takati yakanga iri weekend friday vamukuru vakatora zisi vangu vakaenda navo kunoona muvi vakadzoka mainefi saturday vamukuru vangu vakabuda vakaita shopping hembe dzemukadzi wavo vana vakadzoka kola vanhu vari kuti havasi kunyatsonzwa zvakanaka handisi kuziva kuti volume yefoni yako yakaita sei iwe wabvisa ma-earphones wabvisa iyo foni yako yakaperera volume manje chii what's going on alright mira ndikudrope ufone back izvozvo rega ndikudrope ndinafona kanika ndikudrope ufone back alright haasi kunzwika even inini ndikumunzwira kure saka ndamudropa kandinamufonera ka ndachirega yafone back tinyatsonzwa kuti anenge ane nyaya iri kuuya isho inonakidza mirai tinyatsonzwa kola hello right takukunzwa manje takukunzwa ehe alright it's fine meli rega ndingoti gaga nyaya yacho yakarebesa aiwa tiripo hedu tinyatsotamfamba nebhora tiripo nyatsotaura mbijana tiripo meli it's fine alright ndoda kungotaura pakatanga kuitikira nyaya iyi kusheka ukaibva mukuru wangu nezvakazongoitika okay zvadaro iri weekend kuda
Sunday bamukuru wangu munhu aiva nerudo when it comes to family yake. Munhu anga ane rudo vana vake zvakanyanyisa. Aida vana vake. Saka Sunday vakatomuka ndovakatogesa vana. Indakatomuka wakwakwasawo kuma9. Vareti everything kuenda kuchechi vangu vachitogadzira hembe dzevana vavo vachitobvita vana. So vakaenda kuchechi ndobva vadzoka. Ina anga hana chechi ndakasara kumbapo kuzi ndandifarira hangu chechi dzevarungurumbidzi. So ndakatosara zvangu ndiri kumba ndobva vatodzoka paya. Ende futi munhu waiva wemafanisi handotoseka navo paya. Ndobva zvaita sei tatoswera takagara chitotamba manheru kuma9 vanhu tatoparadzana tati ndaonorara teende kuma2 AM sivangu vari kuya vachirova to ndobva vati muka uyaone zviri kunditira baba mukuru vangu. Saka ndakafunga kuti pamwe varwa handiti ndobva ndatovatevera mumashure paya ndikusvika musitting room bamukuru vangu akagara pasofa munhu akagara enormal seat. Saka ini pandakavaona ndakafunga kuti pamwe vakolapsa the something happened chaitika kwavari hakusi kufa. Andambofunga kuti kwatova atofa. Ndobva ndavabata vanga vasina kupfeka sheti. Ndobva ndavabata ndobva ndaona muviri wavo uchitonhora. Saka pandakaona bhodhi yavo ichitonhora zviya ndakarohwa nehana. Saka sivangu vanga vakuchema taingova ndobva sivangu vakuchema ndakuvati no please musachema. Ndobva kuti ngatifone ambulance. Ndobva ndafonera ambulance. Ambulance ndobva yakuti tipe madirections but ambulance yakanonoka kuuya. Ini sisi vangu she's a nurse by a professional. Handiti sorry pane munhu ari kundifonera but ndamukata. Saka sivangu saka tadaro manje ndobva we tried everything kuvafemera mweya kuvadii tisiti pamwe munhu achadii achamuka munhu haana kumuka. Ndobva immediately patakaona zvaitika sisi vangu takapresa panic button yealamu yedu kuti security uye because tasingazivi kuti chii chaitika. Saka ipapo security yakabva yauya ndobva yatifonerai futi mapurisa. Saka mapurisa neambulance zvakabva zvasvikirana same time kwakwa kuma3:30. Saka vakabva vachekwa mumba muya nadokta vaya. Saka sivangu inini vanga enda kumba kwabamukuru mukoma wemurume wavo kunovamutsa because we tried kuvafonera vanga vasingapike makozi kuda vanga vakarara. Saka ndingakanga ndasara pamba nebhodhi yangu nemamwe maneighbors vanhu vanga vari 3 nemadoctors. Sisimeli zvakaoma kugara muforeign land usangana nekufirwa. So zvadaro dokta vaya ndobva vauya. Ini pese apa handina kumbochema handiri kunyepa. Ndekuti bamukuru vangu vapera. Anambofunga kuti kufa. But machiaita sisi vangu ndo hainditi zvakaiti machimira tasisava. Vakumbonya kuchimei. Bamukuru pangu vangofenda. Havana kudii, havana kufa. Dokta apedza kuvacheka chichi ndobva ati munhu ari panaka ndiani. Ndobva ndati ndini. Ndobva andibvunza zvikanzi uri chii chababa. Ndobva ndataura paya. Zvikanzi uya kuno. Ndobva ndavateverera paya. Ndobva ndatogara muchirumu muya. Matapinda zvikanzi are you ready nenews ndoda kukuudza. Ndikati I am ready. Zvikanzi bamukuru vako is no more vafa. Unoziva kuti simeli nyika inotenderera. Ndakachema sisi vangu achizouya tichizochemawo hama bodyguards aitorwa kana pasina hama dzemurume hama dzemufi kureva bamukuru vebaba mukuru vangu brother in law wedu. Ndobva bhodhi yayatorwa kwakwatsiwa kuma5:30 bhodhi yatorwa yaenda kumuchari takasara at first week things were okay.
taicommunicata navaziyasiya all of a sudden zvinhu zvakangochinja simeli kungochinja nyaya yatenera sisi vangu zvakunzi ndo vakauraya munhu bhodhi ichiri kunoku ini sisi vangu vanga vasina kurohwa nemuzimbabwe okay anga vakarohwa munhu wekunyika uku. I don't want to expose ndikataura nyaya iyi simeli inozikanwa vanhu vakawanda because ndibamukuru popular. Ndezvarini igore ripi zvakaitika this year simeli this year zvichitori fresh zvichiri fresh okay yeah. Saka zvadaro vana bamukuru vavo vakatanga kutwisa nyaya isusu tiri mumba tichichema hatina kuziva kuti ndo zviri kuitika. Pari chandakavhunza sisanu chekuti ndakavabvunza ndikati kosei mimi hama dzevarume venyu dzisingauye kuzokuonai muchichema kuti semunhu aichema ndandisingadi kuvawedzera pfungwa kana kurwadzisa vangoti handizivi ndobva tagara. Saka ini pandakaona kuti panapa nyaya yashata mashoko akutaurika vanhu havachauyi sezvavaita mashamwari vekuchechi vanhu vese vapula out takusara tiri tega bhodhi ichiri kumuchari. Saka ndobva kwanzi kuitwa meeting bva kwaitwa meeting mumba paya nehama dzekumurume ndomusi wakagumisa kuya bamukuru kunoku that was that. Ndobva waya nemeeting because tataronga kuti vari kuvigwa musi wakati vari kuvigirwa kunoku zvese nedhete ratopiwa zvese taplan bamukuru ndobva waya zvikanzi tine meeting yatinoda kugara panapa dhete rekuti tivige munhu hatichavige munhu musiyo because isusu vakuru vedu vekumusha vari kuti tinotanga kuona kuti chakauraya mwana wedu hatifaniri kumuviga. Sisi vangu vakachema musi vakazviponderedza vakazviwira pasi vakatomboti saka inini manje simeli ndobva ndati no handikwanisi kugara pamunomu ndaizwa kutsva ndobva ndafamba nerodi ndichikwidza kumusoroku. Saka vanhu vakandika kuti aende but ndingaida ungoti ndingorefresha. Saka pandanda kudzoka ndobva ndasangana nemumwe mukadzi yeye ishamwari yasi vangu ndobva vapaka pasaidi ndobva vandishedza musi vati simeli ndakabvunzwa komusi wacho uyoyo manhero achewayo vakadya nani sadza mundiro vakabvunza futi vakati ndiani akapakura chikafu ndiani akabika chikafu mapurisa ari kuzviya kukubvunzai okay. Saka ina anamboitya ndikati okay it's fine I'm ready for everything. Ende mwaziva kuti zvaita sisangu nabamukuru vangu nemwana wamuhombi vanhu vekuti vaidya plate vakapakura chikafu chavo vaichidya mundiro vese ndiro ndomadyira vakaita manhero iwavo. Ndobva ndauya munomu ndobva ndashedza sisi vangu paana weso vatongoti gogogogo nedzimwewo shamwariwo dzaivamba imomo ndobva ndashedza sisi vangu ndobva ndataura pamberi pevanhu vese ndikati sisi nguva yokuchema chimbomirai pano pakatoshata. Pandabuda panze apa ndashedzwa naningi akandibvunza zvakati zviri kureva kuti vari kususpekta kuti makaita zvimwe zvinhu kune murume wenyu. Zvikanzi ipapo ndopatanga kuvhura sisi vangu njere ndikati hapana chokuchema pukutai misodzi mai mwana mumire mushinge otherwise akatooma pano. Sisi vangu paya ndobva vatanga kuchema vakati to munhu wandinaye mumarriage for 10 years ndozomuuraya nhasi kuti vana vangu dzikure dziri nherera. Ndobva vatanga kuchema paya ndobva vatanga kuchema ndobva tavabatisana ndobva tavararidza paya ndobva vhikiriro ndobva rapera kudaro. Saka chandakaona hama dzekumuta kwabamukuru vangu vakangwara vakauyisa hwane rweseri aitaura nasisi vangu achiti ezifi ari kufaita ari kusaidi kwasisi vangu bhodhi ivigwe kunoku but vanhu ava vakanga vari one side vaida kungovhara kuti vasakurumidza kupembenuka anditi. Saka chakaitika ndechekuti
pakafa bamukuru vangu inini bhudhi vavo vakauya vakatora malaptops mafoni ese vachadzida kutsvaga information pamwe pane zvakamuuraya chichichichichi nanhasi havana kuzvidzosa zvinhu izvozvo vanongoti zvipolisi wati saka zvadaro mandi tagara kudaro kwakuzoita changa chiri chishanu ndobva kwauya vatinoti maiguru vavo pakuroorwa ndobva kwauya makuseni zvikanzi ndatumwa hanzi ndiri kuzokutorai muende kunoona chibhodhi maenda kunoona bhodhi kuti ndakunyika kwavo nhasi koiye mukadzi anga asingaenderi patakaona pamukuru vakafa pavakatorwa nefuneral police mumba kumochari ndozvakatopera zvakatoda nanhasi kokura kuenda kumusha vakarambidzwa here kuenda kumusha sisimeli ndichiri kuenda nenyaya alright mirai makadaro tamira vangu vaindobva ndobva vati it's fine ndobva vakugeza paya ndobva vakuita se ndobva vatiti kuna maiguru avo it's fine maiguru imi munogona kuenda ndinodhiraivhwa nasomeone kuenda kuenda ikoko tinosangana ikoko saka si vangu vakangoti delay shoma vakanga vakufona manje kuti ndofamba sei tosvika sei zvikana bamukuru vacho uchiuya kuzoenda kupi bhodhi yatoenda kudhara bhodhi yaenda kudhara zvikanzi sisangu vakangovateketerera imi pafoni vakati please chiripai nhamba dzevanhu vatora bhodhi ndingotevera hangu ndingonoona murume wangu ekupedzisira because vainotorera ndege yavo kujoburg yaizoenda nebhodhi kunyika kwavo kuya vakaramba bamukuru vavasingachavadaire mafoni vavasingachadii ndopakaperera sarungano ipapo sisi vangu from that day havana kunzwa kuti bamukuru vakavigwipi havana kunzwa kuti vakavigwa musi 1 vakazama zvese vakaenda kukoti kuti vabudise mapepa ekuti ndoda kungoona hangu kuti ichokwadi here kuti bhodhi yakaenda kunyika kwake kuzoitira kana vana vangu vati kure vese ndogona kuvatora ndikunovaradza kuti apa ndo pane bhodhi yani yababa venyu havana kukwanisa kuburitsa mapepers kusvika tazoti withdraw ichi nyaya yenyu hazvina kana basa mwari ndipanodi ndivanoziva sisimeli tiri panguva yakaoma zviya zvekuti munhu anogona kungomuka achichema anomuka achichema vakabva kubasa vachipinda mumba vanenge vachingochema vanogona kusadya vanogona kusadi musi wefriday ndakazovati vakagara ndikati I'm worried handizivi kuti muchanyarara rini zvakaitika gamuchirai zvakaitika 1 vakati vana vangu vachikura ndichavaudzwa kuti baba venyu varipi ndichavaudzwa kuti pavakavigwa pacho ndepapi because vanhu vese sofa hapana anotombozwa kuti chichakaitika zvakafamba sezvikadii saka zvinhu zvokuti zvinhu zvakaoma simeli zvinhu zvakaoma zvakaoma kuti kana munhu ukafirwa onzi ndiwe wauraya murume potimotsi yakaitwa zvikanzanzi vakaita sizha wati zvinhu zvacho hautonzwisisi kuti zviri kuipi zvichienda nekupi shuwa munhu waita sizha wotadza kunzwa kuti pane munhu ari kuti mumba umu zvakangopira zvakadaro nanhasi vangu vanochema ezifi bamukuru vangu vafa nezuro saka ava bamukuru ava mukoma wabamukuru vako ava bamukuru mukoma wemurume wokushayika uyu havana zombobvira vakadzoka pamba apa here apa kuzoonawo mainini nevana kana kutsika havana kana kutsika havana saka pane mamwe pandakaona pavakati ndakataura navo ndepekuti pane mapolicies anofana kubuda vaifana kuti vaite communication because funga panga pane zita rabamukuru vacho pane vamwe mapolicies ndipo vakaita communication nanhasi zvayo zviri kutonetsa vakasada kupindura vapinduri vakasada kuita sei havaiti ndo pandakatovati nambova mari yacho iyoyo
vakabudira through ivo ndobva vakanudza ndikati but haisi mari yakanyanya kuwandisa sitireke zvokuti mungasvira muchitozvipa stress nezvinhu izvozvozvo mari iyoyoyo haitenge upenyu hwemurume wenyu life goes on siyanai nazvo zvakadaro ndinozama kuvabatsira ndozama kuvakamfota but unoona kuti zvinhu zvakaoma simeli zvinhu zvakaoma it's almost 6 months but vanochema simeli zvokuti ndinosvika pakupererwa saka varume vazhinji vekumhira vanenge vane mashopu nechichichi saka bamukuru kwanga asina mashopu here kuti vana bamukuru ava vauye kuzotora chiregai munzwe because mukoma wacho ndiye akafambira death afambira death munhu afa ndobva arabuda ndobva auya ndobva ati ndiri kuda marriage certificate yenyu anokanzelesa muchato ndobva death futi aramba naro nanhasi karamba nedeath saka si vangu vakazongwara kuti vakazomhanya futi kunogadzirisa zvebepa ravo remuchato kunogadzirisa futi kuti vawane futi rimwe death remurume wavo kuti vaprocese zvinhu zvese kuchinja mazita emakambani kuisa muzita ravo and all staff zvokuti vanhu vanenge vakanga vachitova netarget yekutoti zvatavanyima death tikakanzelisa muchato zvinhu zvese vachazvitora vozviita muchato unokanzeliswa sei nhai munhu umwe wana deceased wana aripo hello muchato unokanzeliswa sei umwe ari deceased umwe mukadzi aripo handeno kuti vakaziita sei simeli even patakazoenda kuhome affairs vachitsvakwa macomputers acho zvakatonzi munhu uyu muchato uyu wakanzeliswa nani anga asiri married vakasiyana kumakore apfuura kutara nemukoma wemurume because vakanga vane maid because mozva zvaiitika vaigona kuya voti tiri kuda id yasisi vangu id yabamukuru vangu mapassport everything like vakuda kugadzirisa zvimwe zvinhu izvo vaitova nefungwa yavo saka bamukuru venyu havasi mupenyu imi mati sisimeli bamukuru venyu kuti havasi mupenyu sisimeli hatizivi but munhu akatofa takavaona vakafa mumba sisimeli but makavaona vakafa mumba makazoenda kuchipatara kapa amene ukuda ndingofunga zvinhu zvokunyanya kuona vaafrican movie nemanigerian movie amene sisimeli mozvavati maitikira zvakaitaka its like movie even nanhasi dogonongoona gede richivhurwa muna chipinda achiti hana kufa because patakangovaona sisimeli vakagara pasofa vakafira ipapo tikavaisa pasi vakarara pasi tikazama kuita zvatakavaita mafirst aid havana kumuka vakaya vakatorwa nepolisi vakaiswa mukofeni infact hanti vanoputwa neplastic mna nenge vanoitwa postmortem vakaenda nekofeni nemota dzavo that was that smell yes handiziva hangu maybe ndingangomanya kutaura zvinhu zvisingaendirani indakamboona rimwe firimu iri ndo rinonzi firimu randakaona hadzisi shuwa ifirimu paafrican movie apa munhu akanga akatochinja izvozvo zvokuti akatouya kutoputigwa ari manigerian movie kuputigwa kuiswa mukofini uri kunzwa kutonzi munhu atofa vanhu kuchema kuinda uri kunzwa makore nemakore kutochinja identity kutogara kumwe kuzoonekwa ave kumwe atove nemwe mhuri kumwe asi achinzi akafa kune imwe tauni kwangari saka zvinonetsa kuti muno mune marika pakukansela muchato apa ndopakundinetsa pakukansela muchato because munhu achangofa handi mukombiyuta zvinoshowa kuti the deceased achangofa manje zvisina kana 3 days munhu afa zvinenge zvinoita kuti munhu atofa saka even iyo home affairs yako chaiko be it kuti sisi vako vakaenda kunokanzelesa tongoti ndivo vakaenda kukanzelesa muchato muna 3 days afa handika musystem zvatovemo 3 days prior to that atoonekwa atoiko home affairs akuti damburai muchato wangu home affairs inosimudza alarm same time
inosimudza alarm same time kumapurisa kuti something is fishy pano. Ndomabatiro renta vakadzi vaya vanenge vachiurayira varume nyaya dzema-insurances newati kuti munhu anongoti achipedza kuuraya murume wake pasina 3 days arifanirwa kunge achichema iye akuti anofambira madzema-life insurance zedzi. Andoona vanobva tosumudza alarm same time kuti ini imboinvestigata inyaya iyi. Mukadzi afanirwa kunge akagara pamatress kunoko achima murume already akutofambira mari yemurume. Ndomabatiro avanoita anoona. Saka ndopari kundinetsa imini kuti munhu vaikansela vakamira sani chero chinzi chitupa chechi chasisi venyu chavanga vanacho vachitora but panodiwa signature yasisi venyu panodambogwa muchato panodiwa signature yasisi venyu imi pakaiso signature yangu ipapo ndozvikundinetsa ipapo simelika asizi kuti vakasvasa sei hama dzekumurume what I know zvokuti vaitora madocument vachienda nawo like as if ari kunogadzira imi death certificate makariona here rakatobuda because sisangu inini vakazopepuka pavapanya ndobva vazoenda death certificate rakabuda ratidzwa kumaface but still my point is death certificate right now unoziva kuti ukaenda kuhomafeze kuno unogona kusvika uchipuwa chiti unogona kusvika uchiudzwa kunzi wakafa iwe uri mupenyu unozviziva nditi muno unozviziva kuti unosvika panapa vanhu vanoroorwa kazhinji vakadzi vemusouth africa vanoroorwa nevarume vekunze uko handitiwaona ukatenda kuhomafeze zvinosvika chinzi munhu iye akafa kunotonzi munhu iye akafa iye ari mupenyu munhu ozotambura kuda kunoti aiwa ndina kufa ini ndiripo ushe kuti ko munhu akaurayiwa zvese everything akanzi akafa apa ndeupi iye munhu ari mupenyu handiona. Saka homafezi iyo iyi ine linki nemaforeigners aya handiona maporisa aya ane linki nemaforeigners aya vanhu vachosingelika vane mari dzavo vanhu vaive vane mari dzavo zvokuti pamwe vanengona vakashandisa mari kuita zvinhu zvese zvavakaita izvozvo behind my sister. Simply, it's like a movie. Hai movie chaiyo. Inini kutaura chokweka said rangu handizvibhilive kuti vakafa. Pamwe shuwa nyangwe nenoda kutofunga kuti munhu haana kufa ini pane medzi dzakarohwa pane medzi dzakangorohwa apa kuti angonzi munhu kunzi munhu akafa. Pamwe kune mari yelife insurance pamwe kune mari yelife insurance iriko yakawanda wanda saka akanzi akafa handika mari iyoyo anokwanisa kutoclaima mari. Handikuona chitupa chemukadzi chakanga chikatorwa handikuona mukadzi oitaza kuti atopiwa mari iyoyo yatoenda kupi kumuridzi wayo vakawanda narufeka murufu rwavo guys nenyaya dzemalife insurances idzi dzidzodzi saka ameno but chandoziva panyaya dzemalife insurance dzinonetsa idzi kuko kuzimbabwe kuna mubaba wekumaraini kusikisi kweduku vanoziva nyaya munoziva baba vakambotiza kuzimbabwe vakanogara kuzambia makore vakanga vadzoka manje vakasvekawo gore rapera vatiza idzo mari dzeinsurance dzekuti vakatocertifyiwa dead ivo munhu aripo zvavo vari pangapa vachitiza zvavo zvikwereti vaaplya mari iyoyo kuti vakafa iyoyi mari ikatobuda mukadzi akatokavhakavha zvikwereti zvose vakazodzoka zvavo mai vaja vakazosvikawo vachifa. Saka ameno handizivi wangu because at least kana vanga vane relationship yakanaka nabankuru vavo pane vana pane why would bankuru vachiramba kuti vakwanise kuti vaonese muridzi wemurume body yemurume wake kuti alright body yako enda kungave kughana kuNigeria kana kuCongo kana kuSomalia iyi body viewing tiona iyi body ichopesira before isati yakwira pai yakwira mundege handimoona body yoinda kubva varamba hazvina kuitika seizvozvo simeli ende bamukuru wamunhu anga neimba yake zvokuti zvatinoziva isu zvatoziva izvo zvitanzi munhu kana ukaonekwa wakafa bhodhi inozouya vakundoviga edza vakutora bhodhi kundoviga kwavanonoviga bhodhi miya yaiswa mumba kutora mumvuri uyauya kuenda nawo hando chivanhu chedu havana kuita izvozvo maonero atakangovaita vari pacheya pasofa zvakangopera zvakadaro nanhasi pamwe vakafa avo pachokwadi chazobuda acho pachena kana vakazowanikwa vakazomukawo muzotudzawo muzai muchitiudzawo kuti vakazowanikwa bankuru vanga vari vapenyu kozi zviri kundirambira ini kuti nditi munhu akatofa handivaziva hangwasi kuti nditi vakatofaka ndikuona sekuti pane something chakaitika ini pane zvinhu zvakaitika
especially mari dzemainsurance mari dzemainsurance dzinonetsa. Amen. Just tell your sister pamwe izvo zvanenge vakatozvitira mari iyoyo izvozvo murume wavo vanenge achitovasitoka achitovaona so achitofunga achiona chikomba chipindapo vantoona achitofunga achiona chikomba chipindapo kuti agoti wakanga uchihura uchidai soko ngavacheme zvavo ani pamwe izvo kana ari mupenyu anenge achitoona zvose zvake ari panenge ari achiziva zvaanenge achitesa atingazivi asi kana akafawo mva hama dzesve dzakangozviomerawo hazvo mva amen. Inini hangu zvokuti zvakutaura simeli zvokuti hanambobvira rakafunga nezvazvo but fungwa mangu zvekuti hama dzemurume dzinoti angu ndo vakauraya murume ndosaka vakaekta maextra esa vakaitanya but hapana kaproof yekuti akaurawa deya hanti akaenda kupostmortem mukanzi iyoyo yamataura iyoya akaenda saka vanogozoramba achitsikirira kuti makauraya murume sei because ivo vaifunga kuti izvonizvo pamwe akaisirwa mushonga muchikafu chobatwa kakuhospitari pakunotariswa pa hanti vane mari dzavo hanti vane mari dzavo vanhu vane mari dzavo simeli vanhu vane mari dzavo even kunzi hanzi akahaya munhu akauya akavadzvinya pamba pedu simeli pane alamu tinogara takaseta alamu zvokuti anything changopinda alamu yakatanga kutoringa even denda akatopepuka rauza kuti there's something chiri kuitika but pamba papakangonyarira kungoti ziva zvese vakarara tisingazoti munhu asara hake mudining achiona tv ndoranga riri zuva rake rekupedzisira kurarama. Handizivi asi sisi wako ingovaudza kuti ngavacheme vachionawo maafrican movie vachasangana nemamuvi waya nema419 vachazongotanga kungofungawo asi zvino ingovasiya vacheme murume wavo asiwo gavaramba aisomanaende kuma 152 153 channel uku kumarock uku varambe vachiona payoutube apa maafrican movie waya vachiona vachasangana nestori iri simila vagozobatanidza voga kuti munhu akafa iyeyo moti munhu asi mupenyu ameno ingovaita kuti vambozvinda tena zvona mamuvhari simeli kwakufunga kudaro kwakusiya zvinhu zvese saka kubva pakarogwa sisi wako iyoyo havatozivi hapana kumusha kwemurume kwavanozivawo vanambobvira vakaenda kumusha kwemurume but mai vemurume ndo vakatomboya kuno saka iye haagoni sisi wako vagoni kufonera mai vemurume here achinzwa hapana novada hapana risaidi ravo manzwa vanhu vese vakatena against ivo asi imbondiudza tell me doctor aiuya kumba zvakamboitikepi kuti doctor anouya kumba hanti doctor munhu utakura munhu meneneye kwadoctor here kutakura munhu ezvinhu kuita sei munhu afa paya pamadziri makadedza doctor akauya kumba kaititotarisa munhu takafonera ambulance ndo yaiva nadoctor mukati yakanga itori nadoctor mukati ko doctor aitsvakeimu ambulance doctor aitsvakeimu ambulance handisi aiva mosimela handisi kuti aitsvakei but doctor akatoya arimo muambulance akatovacheka everything nezvimushini zvake mumba makambozvionawo kuti doctor anofamba neambulance naimi kauti doctor anotofonerwa kuti kune emergency kunoko doctor anofonerwa kuti kune emergency exactly anofonerwa kunzi doctor can go home kana ari private doctor wako handichika iri inonzi zaiwa yamene makozi watu handiti but doctor haambouyi neambulance doctor anotoya nemota yake ende chitomubhadhara more money handiti zvemaprivate kudedza vaprivate doctors anouya nenhingikiri kune kusouth africa kunoko anouya nemota yake nenguva yake handichika otarisa doctor mukati meambulance chai kwakagara kushure kuambulance kuya doctor asi uri kureva paramedics here iwe doctor wechirungu chai kwete muparamedic doctor chai maitova neparamedic muema nadoctor wechirungu neambulance kubasa kwavo dzakatonyorwa zita rekubasa kwavo akatouya mumba akatozvi
guys zvinoita kuti doctor auye kumba ngatitaure chiri handizivi hangu doctor zvinoita kuti auye kumba handiti imi mukagwarirwa mumba menyu handika muna doctor wenyu mukafonera doctor wenyu handitika mukafonera doctor wenyu anouya kumba handika nemota yake handitika oyaudi otarisa ndi private doctor wenyu imimi handiti but zvokuti ava vari kuti vakafonera ambulance handiti doctor kabauya arimo mukati meambulance imomo yanga iri kwakatoya maambulensi 2 futi musi wacho aitova 2 imwe kumberi imwe kumashure 2 maambulensi pageti ambulensi maviri simeli handizozivi kuti imwe yaiva nadokta imwe yaiva but imwe yacho yakangoya ndobva haina kutombonya kubasa imwe yacho ndiyo yakazogarisa because vakanga vakuprocessa mapapers pamwe chete nepolisi bamukuru vako vanga vaishandisa medical aid yes yeprivate hospital pamwe kudazvo zviri possible pamwe zviri possible hazviri hangu handizivi hangu ndinogozva kuti sichero kunoku chaiwo chaiwo chero ukaenda kuningirikiri tikaendawo kumadoctors aiwa loma ari kuti paramedic anga aripo dr murungu anga atoripo paramedic aripo ndanyatsobvunzisawo chandozivawo kuno kwisusu usiku indakambogwarirwawo panapa usiku chako chaiko usiku handiti iwaya mamedical iwaya tikatomanya paprivate apo handitika doctor akatosvika akatofonerwa tiripo paprivate iyo yacho iyo dzemedi akatofonerwa akatobusiya kumwe kwanga ari vanotoeva ndatotakatozviwo panini handiziviwo handitozviziviwo muambulensi handiziviwo kuda hazvo handiziviwo simeli akatoya maambulensi maviri maybe it's because of the way yanga yafona sivangu vachiita ndosaka vakadecida kuti doctor auya handizivi because madoctor uyu akabva kubasa kwatisi vangu havana kufonera government hospital vakafonera okay aiwa tapanzwisisa kwavanoshanda no it makes sense kuti maybe doctor uyu anga nepersonal relationship nasisi vako akati rega nondapanzwisisa because izvozvo right now ndotofona panhingirikiri apo papakleri apo kana pafencrest doctor utomanya kuya panapa imi asina mbozvionera ndatanga kutozviwawo pano sisi vangu inini vakatofona kubasa kwavo makusiniwa vakatofona vachitema iti please ndiri kumbira kuti ambulance iyo itakure murume wangu chichiva ichitaura zvazvo zvavanga zvichiitika kuna bamukuru takatoya maambulance maviri dokta akaona munhu akarara ndizivo ndanodzidzawo indasingadozvizivi kuti zvinhu zvakadai zvinotoitika ndatozivawo zvatondinetsa ndasingadozivi kuti avazotsanangura kuti kubasa kwasisi vacho so kana kuri kubasa obviously kana pamwe nepersonal relationship naningikiri nemadoctors eko hanimaona so kana akacertifyiwa nadoctor wekubasa kwasisi vako kuti akafa then akafa because kana ari madoctor wekubasa kwasisi kunoshanda sisi vako pane panga there's no reason yekuti anganyepa kuti vafa no it makes sense now pawazotsanangura tasina kunzwisisa ipapo tatatotemwa musoro pano kuti zviri kufamba sei tandatemwa musoro singaiti handatemwa musoro inyaya yakatoitika ichito fresh okay alright aiwa ende zvakaoma aiwa kungovashingisawo sisi vako kungoti ngavangojairawo ngavatongogamuchira ndozviripo havavadi mumusha mavo saka ndizvozvo but iye kana asina kuuraya anotyei ngangopaka ngodzika makadaro inongofawo yakadoti vachaita mishonga yavo vachadii vachangorota zvimubati zvokutoti zvokutoti zvemishonga ndozvinhu zvavakatozamawo but pane shona inoti hanzi mushonga wabapasina chironda ndizvozvo ndizvozvo vanenge vakatozama zvakawanda nanhasi vanenge vachitozama saka akashayika ndizvozvo zvakaoma thank you very much Kola for sharing your story yambotemesa musoro nyaya yako tazosvika chaipo chaipo thank you very much guys nyaya muri kuinzwa iyi nyaya yakarebesa iyi tikada topiki tikada kuramba vanhu varamba chifona apa nhasi hatipedzi aiwa ndazonzwisisa parondedzera aiwa saka bankuru vakafa ndazonzwisisa bankuru vakashayika because handisina kunzwisisa patekuti kubasa kwasisi doctor ndazva zvandinetsa ini zvandinetsa kuti zvinofamba sei nyaya dzemari dzikaizi iyi nyaya ika inoda pati 2
tichadzoka nepart 2 guys. Kana une nyaya yako apa pa iri similar pane nyaya idzi endiri kuda kuzoitaura handichika unongondibata kuinbox toitaura pano tobva tavhurirawo vamwe mukana kuti vasheyewo nyaya dzavo handi because tiri kudzidza hanomukona tatisingazviziviwo kuti dhokta unofamba neambulensi achiuya kumba matozvizivawo pano nhasi ina hangu kuti tatachokadi kuchembera kudai ndasingazvizivi ndatozvinzwawo nhasi oda chirigai tinzwa warufona tikada kuramba chitora vakozika haiperi nyaya tagarisa palife kola hello. Hi, Miss Mary. Hi, my sister. What do you say? Moshe. I understand you are dealing with really scary stuff. But all of us. And anyway, I'm talking on behalf of this 419, the caller who just left the call. I think it's either maybe Ghanaian or Nigerian. Okay. Then people are really, really deadly. They can do whatever they want. All right. There's something else. Yes. Okay. Hold on, caller. Hold on. I know you. Hold on, caller. Hold on, my sister. I know you are in the medical field. I know that one for a fact. You are my sister. I always talk to you WhatsApp. You are in the medical field. Tell us. And tiudzewo zvamunosangana nazvo kumedical zvinoitika here zvinhu zvakachitaurwa nelast caller panapa. What do you think? What's your analysis on all this story? Aiwa zvikuitika zvinoitika sisimeli. Okay. Munhu munongonzwa kuti munhu ndakandifamba ndabva kutaura nemi ndabva ndazitozofa zvinoitika. But in our African world, let's talk in our African world. Okay. In the African world, so many things happens. These 419 people, they are mad people. Okay. They are really, really mad. They can do anything. They think they own the universe. All right. Or their charm are stronger than whatever under the sun. But the only person who's got the final say is God. Saka kana murume akafa, the parents vakavhara, maybe pamongo usingafari kuti azoroorwa nemunhu asiri wekumusha kwawo, or maybe there was something more zvanga zviripo, whatever it is. But muchato kana muchato uzonokanzwa, they can, Nigerians, Ghanaians, they can do all sorts. Okay. On the computer, they are very, very good at that. All right. They can actually go into your account and clone to be and take everything. They are very good. So the only thing is to just close the door, focus, move on, and ignore them. Because you can't fight with them. I fought with one Nigerian guy. I've got first hand in the family court here where I live. Until one day I sit down in court that God, what's all this? It's like I'm in the movie, I'm being told don't talk. It's like them juju thing happening directly on me, which I had to scream and say no. And in the end I did one. But Nigerians are the worst, horrible. I hate them. I don't hate all of them, but I'm not friendly with them anymore because there's something else. And then we talk again, kuneva kufirwa, and then angachichemera hembe dzake nemabhurugu ake, whatever. That lady, can she just forget 18 years, 17 years after warambwa and you married again, just ignore. The only thing chaangataurire mwana wake kana ari mwana musikana womukomana, when they grown up a bit older, can they pay back whatever the dad did, so that the mwana anoita whole life yake yakanaka. The pain she shows, the pain ichaenda kunohaunta mwana wake. Because mwana achinaye mwana nababa ava, since baba ava varivo vaita zvakaipa, pain ichiri kukuti mhe mabhurugu angu, but they still mwana pakati apa. Saka the only thing is kuti mwana paachakurawo uzosenza wachabhadhara senge zvezvinoti maredzwa, sort of like maredzwa like kuti mwana anokwanisa kubvisa maredzwa baba ake kuna mai ake, so that mwana asikaide chibhori kuti mwana aitewo mablessings ake, because pain yamai inohaunta mwana dzonohaunta baba ava. I don't know if you understanding me. So the only thing, yes, varume ava vanorwadzisa,
They can frustrate you, but the only thing is to hold your pieces up and move on with life. Life is too short. Pay me and the broke, but you can buy more. Everybody I hate them say they've got more. So simba iri mukaka ukaripedza nhasi tomorrow unoona rimwe simba futi and then you wake. That's how life is. That's all I wanted to say. All right, thank you very much, my sister. Thank you very much. Thank you for your advice. Thank you. Right. So guys, this was our last caller for today's show. Show yanga iri very educative. Ndukunyepa guys, am I lying? Kuti show ya nasi yanga iri very educative. Tadzidza zvakawanda. Tadisingadosiviwo. Ngwarirai mashurugu anonzi maNigeria yana maKongo namaGhana. Kwai computer vanototo tsvaira mari yose muaccount. Handi masvinzwa. Kana unayo. So guys, ndoda kutendai nyaya unongondibata kuinbox whatever story yaunenge unayo touya nayo tosangana. Mangwana zvakare tiri kusanganazve tine umwe kola handitika tine imwe kola. So iko zvinezvi makola zandiri kutora unondibata nde next week from Monday because Thursday tave nadoctor madzimai mogadzirira vana baba mogadzirira mane medical doctor ya you don't even have to show your face. Tina doctor anenge ari pano medical doctor wechirungu handitika kwete doctor wechibhoyi wechirungu. Saka ane any condition yake ari kuda kudzidza kubvunza kuti doctor ndine dambudziko richakati mwana wangu ane dambudziko mai vangu zvakadai. So that is the chance to come. Tina medical doctor vanenge vari pano handitika mouya mobvunza mibvunzo une condition yako chaunoda kubvunza chise chingori zvechirungu izvi handitika kwete zvechibhoyi zvokuti ndakazomuka ndakafamba netsoka kubva panapa kuenda kuMozambique. aiwo tikureva madokta enhingirikiri zvechirungu. Ndine eczema doctor handizoti ndopedzawo nei. Ndine mapimbuzi ari kundinetsa hameno ndopedzawo nei. Ndine hameno zvakadaro chibereko changu chiri kurwadza chinodaidai handitika tina doctor pano. Manhood yangu murume wangu wokuzasi wokuzasi uya haasi kumira. Saka doctor chingave chii handitika doctor vachikubatsira handiti tinenge tinaye pano nemusi wechina panapa handimaona. Chinoranetsa malawyers aya anenge ane macommitments akawandisa. Munobvumirana nasanouya naso ndoda kuti hosta show ndoda kudzidzira vanhu. The next thing ukonzwa kushinzi ndave busy ndine kesi andikushanda nayo tinongozokusiya isu handitika tinongozokusiya. So guys, iyo ndotoda kuita update yenyaya yenhingirikiri yenyaya ndeupi uyu. Alright, yemukadzi wanezuro ndaiti ndichanhingirira ndichafonera uya ndikaitiwo notamufonera. Totanga upi kuti ndeupi uyu. Alright, right. Haasi murungu ndati doctor wechirungu. Haasi murungu doctor wechirungu. Ndikureva doctor like handiti neti madoctor echivanhu ng'anga ka doctor wechirungu handiti ndiye doctor uyu watenge chiti anenge ari munhu mutevasa doctor wekumahospitari so ndiye doctor wechirunguzve. Haikona doctor murungu kala haa ko ingachidavirawo zvefoni tiri kumufonerawo. Hello muningina ana tatonoti ko asi wadiko asiri kubva kubasa. Uri right here Ana? Mushe aiwa nhasi ndine madiaries panapa tiri pashow vanga vachida kuti hauna kuzovapa update kuti wakafamba sei wave sei uri papi wakazobuda here ukazodii. Saka vava vachitondinetsa ngati arigai ndimufonere akudze aitoda kutotaurawo zvake but ndakanga ndati ndichamufonera. Saka wakazobuda mumba. Ndakabuda mumba ndakachama ndakawana imba. Okay, saka murume hasa wakapuwa here zvinhu zvako zvawaifunga kupiwa mumba macho. Matisi
wakapiwa zvinhu zvako here zvawaifanwa kupiwa mumba zvese? Ndakapiwa chinge chakasara ifoni. Ndakazosangana naye akandipa foni yangu marimwe zuva. Okay, saka paari kukupa foni achitaura newe kumarimwe zuva racho naiwa yahana akangokupa foni akabva tidarika akati kudii chimwe hapana chimwe? Akati izvoni ndasowa mwana ndakuona mwana ndakamubvunza kuti mwana wani. Handicho akati mwana hasi wako here. Ndobva ati handizvoni ndakagara nedhimoni. Ndakamudza kuti dhimoni nderako mwana ndewangu haukwanise kumuona. Saka kaina ndakagara saka paiuya pano pashow angauya nedhimoni rake kuzotaurira pano pashow. Zvakaoma kunge zvandizvoni ndasowa mwana ndoda kumboona mwana. Ndakati mwana haukwanise kumuona ari mumaoko emapurisa. Haukwanise kumbomuona mwana yeye. Mwana ndewangu. Wakati kuda kumuona ubva wamupfuura ndozoziva chii. Zvawakati uda kumumonya mutsiba. Kuti aone mwana. Saka wakagona stereki. Saka after atatoda kuona mwana anatozomboti ndokumbirawo here stonyi? Hana. Azokona kuti makuseni. Zvati ndokumbira kuona mwana kana makasika kuchaisa. Ndakati handakapindura kuti mwana hamukwanise kumuona here. Ndobva ati ndokumbira ndakati hazviite kuti muone mwana. Hamukwanise kutombomuona mwana ari mumaoko emapurisa. Hana atomboda kuziva kuti unogarepi? Akati handida kuziva kuti munogara kupi. Ndakati hazviite kuti muzive kuti ndinogara kupi. Handitombodi kuti muzive kuti ndinogara kupi. Aiwa wakagona. Ukagonisa handiti life yako yakutozvifambira uri kwauri uko. Alright, saka tine madiaries including wakakupawo mari dzerent. Hameno tine chaunoda kutaurawo here panapa? Ndoda kutenda kuna sisi weku-UK wakanditumira mari. Sisi ndinonzwa kutenda nezvamakaita. Murambe makadaro musaitire ini chete. Ndokumbira mitirova nevamwewo vachasangana nedambudziko rakaita rangu. Ndinongonzwa kufara kune avo vese vakanditsigira. Aiyo, handisi kugona nomufaro, handitozivi kuti ndotenda sei. Kune varume, kune vakadzi vese vakakwanisa kunditsigira pane situation endinayo. Ndinongonzwa kutenda. Ndisineri rambai muchipfuurira mberi nepurogiramu yenyu. Muri kutibatsira zvisingaite. Ndinongonzwa kutenda vanhu vaMwari vakaita zvenyu because ndenge ndakaomerwa. Ndenge ndisingazive, ndenge ndisina pokutangira. Asi imi makamira neni. Ndinongonzwa kutenda zvangu. Rambai makadaro vanhu vaMwari. Musadzokere mumashure. Ndisineri negupu renyu ndinotenda zvisingaite. Sisi weku-UK makanditumira mari. Ndinoti rambai makadaro, rambai mune mwoyo wenyu. Ndinongonzwa kufara mukunge nezvamakandiitira. Ndenge ndisingazvitarisiri. Ndaita tiki ndicharara parodi kana kuti ndichashapo kutangira. Asi vanhu vakakwanisa kundibatsira. Ndinotenda zvisinei. Aiwa tinotenda munin'ina. Alright, at least wave kubasa zvinhu zvabho. Usamutaridze paunogara plus chero akasangana newe akuvherefesa akati kudi usambomupe stonyi urambe. Zvakare mwana usahwe aida kudzipa mwana iwangu asingadozivi kuti pa mwana usamupe. But usamutaridze mwana ngaka akatada ma-DNA ngaende kuma-DNA first. Chokwadi. Mwana handitombokwanise kuti vaona. Handitombokwanisi. Alright, thank you munin'ina. Thank you Anna iribo. Thank you sisi. Sharp. Maita zvenyu. Alright. Right. Iyo feedback mainzwa iyo. Tofonera here mushurugu wacho. Uyo kuda kukumbira kuona mwana kuti tomufonera here. Tofonera here mushurugu. Tisati tafonera kudana mukadzi wake. Tofonera here mushurugu. Tisati tafonera kudana Kero. Tofonera here emushurugu wacho. Pamwe aripo zvake pana ndawo anogara ari pashow panapa anenge aripo hake. Anenge aripo pano pashow. Tofonera here mushurugu kana tosiyana naye mushurugu mumwe wedu aripo baba. Aripo ipapa arimo imo mumakomedzi arimo. Hanzadziva yanikisi. Kwai sorry inakanidaro. Akati sorry isisi ndazotuka bhudhi vaya vafona paya ndanga ndakagagwa. Akati sendirawo message achidaro sorry ine mashoko andashandisa. Ndikati asi munombosvikigwa. Sendirawo message kuWhatsApp. Hanzi tisamufonere. Okay, hanzi tifonere kudana Kero. Saka uyo hanzi tisiyane naye isi tochifonera kudana Kero. Right.
Ngenimbo vatsvaka. Ngenimbo vatsvaka. Takaseva kuti kudiko namba dzavo ndichakuziva here. Ini zvangu kwenyu. Totombotsvaga guys, macontacts akawanda. Saka ndotombotsvaga kuti gara zviya zviya. Ndotombotsvaga. All right. Yes, Karen, Dave. Aswakara. Indaba chi? Aswane numbu. Hayi kana. Unorambei. Numbu not now. Anditi kuri sei kumba? Kumba kuri right zvako. Oh. Saka ndiri right. ko murume wako ari sei? Kuda nepesera mwana makusena anga ari right. Oh. Fona azondipa hake. Fona azokupa. Good. But sonda kwanisa kuita swap number ndaishandisa nefoni iyo. All right. Kadi ari kuti akarasa. Wangarasa sim card. Saka simakazotaurirana kaini. Aiwa bana zvatakataura because tese izi mafana zomuka manje akutanga kuregreta manje because pressure yatakupuwa manje nefamily manje nezvakaitika izi mawani. Yei kwai kudi akanzi kudi akutoregreta zvakaendere on live atombotisa kukufonera makufena because vana tete neku amadzangu akutoregreta please visaini ndikini video iri pauyu because kutokanganisa. Kwandi ndiyo akauya oga takamubvunza kati unoda kuuya paraivu. Ndozandatomudzona simakufendeka kana ndiri kuona iwo ndo akaita zvinhu zvako wega. Saka utongoona kuti wodi wotaura nasisineni because inini kwangu kuno kune nezviri kutondiafecta because ini ndine mwana wangu atokura akapinda pasocial media akaona zvinhu zvakadaro zvinoitwa sei. Saka ndiona akuratidza nevanhu kuti ona mwana wavo mai vako vakaisa pasocial media iye kusaidi kwake wofuti aane pressure kune hama. Ni mapicture ndiye wakatipa nai mishuwa ende shuwa munhu. Ndikati dai wakaisa hako nyaya yako isina mapikicha yedu zviri. Aiwa don't worry. Ndichabvisa mapikicha. Ndichakubvisira mapicture manje manje apa. Azvitori nani muvhisi ko iyo live yachaivhisiki here. Ko munozikama nani mi live aichabvisve imimi yakadonamira apa. Mene ndakatomuudzawo neno ndikati ndatomudza ndikati dai watoita kuti itovhiswa zvawo live yacho because chakunetsa manje imagine mwana wanga akazoratidza zvinhu zvakadaro kumushaiko kuti una mai vako. Hey, zvakaoma. Maiwa mapicture ichadobvisa kuti asaone mai mwana sipa live vanakero vakawanda havo. Vana kero nakuda vakawanda saka zvinozonetsa kuti munhu yaziva kuti kero waire hwande upi kuda waire hwande upi. Saka apa ndisati ndaona paanodzoka mheno kuti tichataurana kuti chii but zvakangooma ine zura ndakangosvikoona ichi but manje nhasi ndo zvakundiafecta manje.
Oh, taurarei mugadzirirani. Iwe ndiwo wakangotanga kuita entanglement. Zvino murume akatsamwa akatinondoisa nyaya kuFacebook. Ndiwo wakatanga entanglement. Kuda problem yake ndeyekuti munozvati panyaya yemunhu akatara naye hapana kana munhu ane proof kuti akatara nemunhu iye kutaura chokwadi. Because munhu iye ari kutoramba. Ndiye ari kuti naye ndingakudze ndikataura izvo zvakadaro sei nichiziva kuti nemurume. Ari kutorenda zvinonetsera ndezvoti hatina kana proof yekuti ndo zvavakataurana ivo vari two. Saka zvinonetsa but ine nyaya dzake ameno. I think we need break. Izvo ndinotofanira ndichiti kuda Lambaston yakaitika ini. Aiwa kana not anytime soon. Zvakaitika izvi zvakatooma akatodidhameja big time saka zvingaitika. Iwo makadhamejana mese newe wakamudhamejawo pawaita zvemaboyfriends apa uchiuya wakadhakwa uchidi wakamudhamejawo. Saka mose kutongotaurana motongopora mose motongoti shamwari ngatitova nemaronda aya. Yatitohila pano whether we like it or not, let's heal and move forward. Hamuna choice. Oh. Anditi. Aiwa kana pasina noise kana mugere zviri bo. Aiwa zviri bo. Saka isachida kutongonzwa hedu kuti uri bo here hakuna noise yakaitika here kumba mugere yenyu zviri bo because pakaoma panenge pane entanglement paya. Muramba muchigara nemurume unongofuma wakanyikwa banga pahuro mai mwana. Yeah, ipo pakatoripa zveshawo because even inini wacho handisi kufila safe zvoti handisi kuziva kuti munhu ari kundifungira but makuseni asamuka achinja manje uchiona kuti zvezvo zvakumuaffecta big time akunyatsoregreta but it's too late my because zvakatoitika but iye ari kutaura kuti hey ndakabva izvi ndikati hasha dzako every time dzinotonesha dzinotondidestroya idzoza unodestroya zvinhu zvangu kana kuti kundisiya nditori pazero. Saka ndozvagara chingoita kana kaita hasha dzakanoita zvinhu zvakadai so. Akaita hasha anodestroya kutouraya chero chani ndozvandataura nezuro kuti matv mafoni amene mafoni ndachinja mangani. Zvakaoma kuti hasha dzako idzi dzakaipa because pese paanoita izvozvo makusena anenge akuregreta. Zvakaoma. But zvinongoda zvakatopfuura zvisina basa zvakatodarika kwatove nedzimwe nyaya sonyuwani. Ndizvozvo but ameno zvakangooma waivize musatombotarisire henyu kuti ini naye tichafanika kudzokerana kwatingaite. Asi kusho tinotokuda hedu. Live tizobvisa hedu next week uko. Neno pame next week but next week food is too soon. Next week is too soon. Moyo wangu izvo zvakaita kusviba chaiko. Next week is too soon saka tozoona hedu kana mwedzi wapera. Tinoona mwedzi wapera kundopa chazoidisa kana next week is too soon. Really hapana kana marivesi. I think nditori right iye amboenda kwake ndimbosarawo ndimboendawo kwangu tozoonawo kuti what we want in life pambera. Nganditi. Asi unofanira kuchiyepa padhayari zvichidzawo zvinodzidza vamwe apa. Unofanira uchidziri mwana mudiki woda kudzidza ilo kuti ufunge muupenyu. Ipapo ndatongomirira kuti dai ndatokubatai kudharana ndamirira kuti ndikwanise kuwana line retekobhla asi ndapinda chero paFacebook wacho handisi kuziva kuti Facebook yangu iri kupisa here. Kana Facebook yako yakanyarara asi uchazosere kuti nditogona kutarisa hedu but hakuna. Iye akamata uyo ndamutisana chikwanisa nditengere nesim card saka nditachatenga amene kozabuda makuseni ndakangomirira iye. Alright pakanaka tozonzwa newe kana muchinge mauya. Alright, sharp. Okay, my sure. Right. Ndovamwe vedava kwai vakunyatsa kuchifunga manje. Vatambo wabvunziswa zvakanyanya kuseri kumati moda nyaya nyaya ngainde kulive nyaya ngainde kulive nyaya ngaimanye kulive mona shiwani zvino vazogara pasi manje vasoftana manje vazoona kuti kuda live inodamaja naimi kwai kune live inodamaja isi tirimo one naimi tingorimo one unongopostiwa ndimbonokomplaini naimi tibisirewo malive amunotiposta ita hawana kupostiwa tungoriko hatimbonokomplaini takatoiginowa ini kuti katoiginowa ndakatoona kuti zvine ungafamba chingoti kwaindibisire vanhu anotokumaka ndoti handitobvisi ngaitogarapo saka ndakatoti regai dzitogariroko ndogoti vanibvise kuti kudii handi dzakatotaurwa dzikapera naimi. So guys, anzi Canada update ndataura one Canada update ndataura about Canada update tichibva kwa comfort uko
kuti character update nezuro family yakauya, the brother was so cooperating, munhu akafona is the elder brother handitika. So vakati vari kuda kuti vabhadhare mari, but avasi kuda kuvamanikidza kuti vaende kunodhura macharges or what, but vada kungoti vabhadhare mari just to keep their family name handitika. Zvakanaka handichimaona chete. Aiwazve ima mungangoti kwa live delete just like that. Kakuti ndakati imi pandakanga ndichita live ndiri panapa ndichichakwamatesa imi makamboti nyararai nyai handi maida kudoiwa nhasi makuti live bvisai ndichazobvisa angu ati mamunzo achitokwanzi not anytime soon. Ati kwa musabvise anytime soon mamunzo wani zvikanzi ngaizobviswa ndikati next week zvikanzi next week not anytime soon. Ndikati saka ndichazobvisa angu zvemonth end handi mamunzo achidaro ndichati munenge muchivhundukei. Kusaka chipondibvunza ndambokubvunza iwona imi munhu akaita sesu vanonyogwa daily nyaya dzimwe dzokunyema. Dei murume wangu ari papa ndikumuona panapa, dei anga achitoteerera izvi zvachipinda achiona achipuwa. Mufunga ndanichedza vanhu, kune vanhu tedza kuti taona midhemu yenyu vakapostwa vakati kupi vakato kuchinyogwa zvimwe zvinhu. Takatongozazvidza kumba kuti tinotoignore and it will not change our lives and it will not stop us takatozviudza izvozvo, takatozvitaurira izvozvo izvo. Saka tina kana handitozivo ndoshamisika hangu kuti zvezvo affecta papi. Hello Lorraine. Handisi kunzwa nekuti mukuita noise. Ishona kweri pasi. Wati kudi? Ndati kana mchidita live yakuda na kero mukudilita yangu nasikiwa. Komunomba wire nadzo ndi asi makauya nadzo moga. Ayo zvamwe dzinodilitwa kuti zvaita sei. Handi dzavo dzinodilitwa zvaita sei. Aiwa don't worry. Madaris ndichava paitamba nandere anotamba nini kuti zviite sei. Itengurumendi ndimi itengurumendi kaidzi. Kwanzi kololo last what vakazodi pane vari kubvunza panapa. Last what vakagodi. Ndakadaidza mukadzi wasipati panapa last week. Ndakanzwa kudaro kuWhatsApp group kuchitaurwa nyaya. Chivaudzako nyaya yako zvakanaka woga ndisiri ndi kutaura. Uyu ari kutaura nyaya yake taura zvakaitika. Last weekend Stuart akauya kana akataura nyaya yake akapinda nyaya yake nyaya yeentanglement achitaura kuti hey what I love you, I still want to work things out, I cannot live without you, you are the love of my life. Ndikati love zvikanzi ndanga ndichikumbirawo kugeza ndivati ndikati ndiyakunogeza pandafonera mukadzi murume ari mubathing room ndikati kune password renyu kuno svikai. Amai guru vakasvika vakanotora murume wavo kubedroom. Murume apinda mudining akabuda akatiza akasiya mukadzi pano akazodzoka mukadzi aenda. Saka zvinoreva kuti wakatokunda akazvishuwa uchadini zvababa wakagona chaizvo. Aiwa handave right ndavepo. Aiwa wakagona sterek wakaita zvakanakisa. Akatomboya panapa nezvimagosari zvake nezvihove zvake anga ari panapa akaita kana 30 minutes achinoka padhoo indirimo. Wakaita zvakanaka wakagona wakaita zvakanakisa. Ramba wakatsika usadzokere kumasure. Ramba wakatsika. Aiwa wakatogonisa stereki rega ainde kumukadzi wake. Aiwa wakagona chaizvo. Alright, aiwa ichange iripo hayi. Toda kumbodzisa kuda chikoro chekuti haumanyi kuenda kunotaura zvinhu zvaunenge usina ozoti kwa hey time kuda kutamba nemafeelings evanhu, kutamba nevanhu. Kuda kutamba nevanhu. Ramba wakadzvanya Lorraine, ramba wakadzvanya. Toda kusoramba tichitokupa busy kuti munhu yeye anonzi Stuart ashaiwe ndozizati anotifollowa pano padiaries. Aripo pano padiaries.
anogara ari pano achingoti ntuka ari mucomment section musteward wako yeyu ndechikomuona hangu aripo pano padiaries westeward sanana lolo pano hatisi kumbokurudzira zvakadaro mukadzi wake futi ari pano mukadzi wake ari pano steward uri pano lolo wacho ari pano intengurumendi yakadaro mukadzi anenge achingofunga kuti pamuda kumutamba but mukadzi akana mhosva yakanyastereki ane mhosva ndeyeyoyu steward apa mudiaries toda kumusowo toda kumugadzisa just because ndiye ari kuda kutamba nevana vevanhu steward uyu mudiaries steward mudiaries anogara ari pano steward anogara ari pano apa mudiaries Lorraine mudiaries nditreasure wepano anditi maona wekujobek uko mukadzi wacho zvakare mudiaries anenge ari pano mailiroy ndeve pano futi saka munoti nyecho yakaoma intengurumendi yacho yakatozviomera hayo saka isi takataura nalolo ndiye watakataura natikati lolo no this is not healthy as much as we understand kuti ndiwe wakatanga kudana nemurume uyu asati aroora mukadzi ushu handiti waona akazodanana neuyu but iwewe now sezvo ava vakazoroorana iwewe chiita step aside so lolo vanhu vakamubatsira handitika kunamata nezvozvo kuti aite get over murume uyu handitika kuna lolo zvikashanda handiti saka ndosaka mutana lolo mazano akutofonera mukati kuti uyai munhu wenyu auya pano because palive yaya pakanga pane hondo makazvionera handimaona but because zvinezvi now she's able kuti arambe murume uyu anga asingagoni kuresista murume uyu Lorraine iwo zvina kumuramba through maprayers evanhu vepano handimaona saka tinotenda Mwari nazvo right lolo iripo right vanhu vematishets ndakakudzai kuti munobata lolo vanhu vematishets munobata lolo ndiye wamunobata varoda matishets aya ediaries munobata lolo kuwhatsapp kunhingikiri munobata lolo handitika munobata lolo guys kune matishets handitika munobata lolo okudza handitika mopa lolo order yako size yako matishets ediaries munokubata lolo nekwauri kubotswana kana kupi ngobata iye Lorraine ushu handitika saka ndonya hanzi nyaya yake iripo panapa mukaitsvaga panapa mune 1 mukaitsvaga panapa mune 1 isusu malive kachinja nengauya panapa ati delete saka kana watongoya pana pachitara nyako ndisaka chiti unoinge uri haidi ndisaka chiti kuti unouya sani sahaidi ene ndikunda kanga ndatombomuviga kuda musuya ndakamuviga ndikamuti ani ashi akandifonera zvikanzi yeye ashi wamukureva ndiani ndikati iwezve kuti kuvige zvikanzi aiwa ina ndisi kuvashi ndoiguda ndotoda kuti zita rangu ribude ndoda kutokupaine mapikicha ndikati kuda ndiri kujoka ndikaona mapikicha ayo atumigwa mapikicha ndikati yezvo munhu ari serious ushu handimaona ndikati aiwa hapana kuipa pakanaka handimaona saka kana uchinge watouya panapa wotokunyama because hatidzibvisi dzinenge dzine malesson kuna vamwe vanhu saka tikabvisa what are we doing because vamwe vanhu vanenge vasina kumaona vanenge vachida kudzidza from your life experience from your experience yako iwewe handichiona vanhu vanenge vachida kudzidza so tikataka nekuti munhu esauya live woti bvisai munhu esaita live yako tichindibvisira ndazofunga wauya wega hakuna munhu anenge akokorodzwa kunzi uya palife handiti saka tichiti uya uri haidi come as haidi let people speculate kuti ndinhingi asi ndinhingi hanomaona but pasina nokuziva andimazviona pasina nokuziva princess nasisi vake vari right regai ndimufonere princess ndaona anga chitira kunifonera apa tingoita update zvese zvipere vanhu vanenge vachida kudzidza iwo akasapera chingoikwa ibvisai malive uyo auya kuti umabvisa wei ichibvisa yangu atiti izvozvo Ganazi bata ningirikiri yeyu bata Lorraine andi muri kujobek yes princess ndasura bo uri senda unochitira kundifonera oh mazoinda hello bamini muri sei mushe mafamba sei ngirika varamba kuti bonda ndisina kuisa maboxes muda kuisa box zvoda kuisa boxing boss anzi zvinofa kudi
saka plus ngirikeni mari yatatinaisi yange isingakwane hanzi 600 kutumira chi kutumira zvezvakadaro mira aiwa endai kuaramax endai kuaramax 100 rand kupick and pay mwenda kupick and pay pamotobvunza da kutumira pasel yangu yearamax ichi ndinotumira sei kana kuenda kupostnet kupost office anoziva kupost office kuyapya kune postnet motumira nepostnet zvinosvika mongoisa mubox zvavataura zvishaputsika izvo zvezvo morepa zvakanaka naka vatombotarisi mukati havatomboscan i100 rand futi alright ipai princess phone Hello? Princess, muri sei namainiko zvino mabo? Pakushanda muri po handiti? Good, zvino zvatati tida kungonzwa izvo zvezvo. Business iri kufaya here? Flu. Alright. Saka iri bo kana mabo nozvadaida ngofind out kuti right here namainini. Alright, iri bo. Ende ndai mwainde postnet nenda postnet kana kuaramax vanotora mungorepa zvakanaka naka kuti saputsike nebox. Alright, sharp. Right. Feedback mainzwa pana patasiya nditika vese vava muchida kuziva feedback maibata handitika maibata feedback hapasina feedback. Guys, thank you very much. Tadzidza zvakawanda nhasi tichauya nepati 2 yenyaya ishi handitika tichienderera mberi. So vema t-shirts ese munobata Lorraine handitika ndiwa munobata vadati ma t-shirts waya mubada veUK anongotumirwa akawanda handimaona na I'm sure DHL ingati kutumira chiglass chakadai so chiglass chemota chakadai so chonzi 600 rand na mdiudzewo kana ndimiwo vanotishurira vanhu veDHL anomaona vanotishurira. Saka munobata Lorraine chero ingave ku UK ungobva uya akawanda ungwediswa uya akawanda then mongodi mubata Lorraine mkundu they are in charge of that anditika. So guys, ndonya yatanga tinayo dzatinadzo nhasi tosangana zvakare mangwana postnet kuti bari kudelay achisvika zvakachipa zviri nani pane 6 wire iri kutaugwa iyi kana pana niwe pane 6 wire zvakangofanana kuti driver kanontora ndoga ndodzoka grasi racho iroro hazvibudi zvi. Tosangana mangwana guys tiri muchirongwa chinotevera nditika please namusakangana ndakati yasa ndimbaiwa ndaitaura dangwe raBevan ndaitaura kaviri kese katu kese ndichingoitaura. So tosangana mangwana guys kana mine nyaya yamunoda kubata mugara mauya asi regai ndigara taura kuti tatouya palive wotobata mhini yako tisazikamwe nokuti kana waya palive haibviswi. Saka itogara kwakauya uri haidi andika itogara watouya nsisimeli tipewa hashi dzalolo namba dzalolo mirai nditosenda ipapa mirai kana watouya wotogara wabata mhino uchaikudzvinya mhino because live haibvi hayo zvekumhanya nokuti inenge ichifunga kuti dzidzise vamwe vanhu zvinoti kana zvokuti kwai munhu angoti kwai otichibvisai apa chibvisai then vanhu vonodzikupi vamwe vanenge vasina kutozviona. Mina ndikupe namba dzalolo wacho mina ndikunyorerei ndikutora pane imwe foni 07 namba yake iyo ndapina namba yake ndapina bata ilolo antika iyo namba ndapinda kupai. Tosangana mangwana guys munyaya inotevera ya mangwana tosangana mangwana andichatauri kuti nyaya yakamira sei ya mangwana asi iyo inoda ngoti muzvinzwirewo moga ya mangwana ndati mungozvinzwirewo moga guys andikwanisa kuti ndikudzei andikwanisa kuti ndikutaurirei anditika. So ndo nyaya iripo guys
and zvakare vaya vapromisa baba kuda ndichanditomubata apromisa baba kuda vaya handisi kuziva kuti nyaya mazoipedza sei yemukuku wapinki handizozivi kuti maipedza sei mucomment section nyaya yemukuku wapinki mazoipedza sei naimi nyaya yemukuku wapinki maipedza sei because handa kuzotevera macomments maipedza sei veuk cheripoki ndiye wamunobata veSouth Africa mukoma Victor vaya mukoma Victor nachawatama naLorraine Mukundu ndo vamunobata handitika so handisi kuziva kuti comment section yenyu mazopedza sei nyaya yapinki ya because mapa munhu hope mapa pinki hope maipedza sei nyaya yenyu handizivi inyaya yenyu yaisi yangu inyaya yenyu handisi kuziva kuti nyaya yei but inyaya yenyu yapinki ndimi maitanga pane munhu aitanga nyaya iyoyo indi asina tombofunga kwese ikoko but pane munhu aitanga saka inyaya yenyu iyi handizivi kuti mazoipedza sei mucomment section update yenyaya yapera sei nyaya iya hanzi when are you getting stars Teresina handizivi ini zvemaster izvi handimbozivi kuti zvinofambiswa seini handimbotozvizivi handitombozvizivi zvofamba seini nyaya dzemasters zvinoitwa sei handitombozvivi ini okay hanzi bhudhi vaya vekumboti vekuti vekubatsigwa velula vaya regai vanzwa ivo bhudhi vaya kana vari pano padiaries kana kuzombodzoka bheki kwatiri naimi kana kuzombodzoka bheki kwatiri baba vaya mirai tione handina kuvaona kavaofa hanzi how do you save this tendai pane hondo ndikakudza noseva sei unondiseka ndiganisa kudza because otherwise you laugh at me the way I save these numbers because the way I save these numbers ndikakudza kuti ndikurumidze kuziva unotofanira kuseka so let me just leave it like that. Yes, hanzvadzi muri sei? Hanzvadzi mubva mangorova kuti asi zvivi hanzvadziwo futi kubva mangotiwo zizi kudaro mameno kuti muri mupenyu kana kuti zviri kufamba sei? Koindava futi? Alright, ko makarwara nei? Hello, mufare. Ndiri right ini. Ko makarwara nei hanzvadzi? Ndinongorwara chaiko amiri. Yesu. Oh. Asi mave sei? Izvo right ndakutanga kutoenda kubasa nhasi. Oh. Ndakutanga kutoenda kubasa nhasi. Munoziva ndakamboverenga macomments aya ka. Chandotoda inenge deliverance ndo yandikutoda chaiyo saka ndomboti pakapazvikavhurika ndofanira ndimbonoona Prophet Fred ndowanda kuti ndimbonoona mabhuta akati vhurike akasavhurika ndotomboona ndotomboita zvokutojamba chai ndomboona Prophet Fred chaiyo saka Prophet Fred munobhilivha kuti vanotonyanya kutokubatsirai? Ndona sekudaro kozi zvinenge chiwanhu ndakamboona umwe wakabatsira. Because ndachirenga macomments papost yamakaisa that day vanhu vachiti vanhu vazhinji vaiti need deliverance. Saka mafunga nezvedeliverance anditi? Ndofunga zvedeliverance because vanhu vamakatipa vose vanondibatsira terms of counseling. I really appreciate it. I thank you very much. But I think I really need deliverance chai. Aiwa zvakatonaka stereki kuita that way yekwamwari. But ndikaita right I have to see you, then I have to have an interview with
you, then I have to thank all the guys. Ndizvozvo. Thank them. Saka medhemu vakazo medhemu vari right zvavo. Yeah, ndinoza right crusade na vasiya kumba zvenzo. Wavapo. Vapo. Okay. Asi kubonde uku zvakazoita. Zvakamboitawo kana kawana hako. Yeah, zvumboita zvumbojamba zvumboita yes. Saka makutombopota muchilambasta nditi. Kuna makariwana huko zero. Anzi makariwana piko stay iroro. Ndori right zvekuti vanhu vanenge vasingazi kuti tikutaura nezvei. Ichokwadi mutauro wakawanda azvombokuita apo nepapo nepapo. Saka zvaanani zvezvinenge zvaanani saka tozati medhemu iko zvino vanenge and I think musachinawo kutanga medhemu akafara asingaiti. Asi musi we hakuna kuvatiwa makavata here imi. Tinoita sei apo nepapa asi handofanira ndinoona uyu wakwanisa kundibatsira hai no vanondibatsira. Asi kana zvakadongo zvichitombota zvichitomboita hazvo chero chikazojamba asi mambogutsa munhu zviri nani ende kana pazvinenge zvotoita ipo papai hachadzimira ndikudzeika nyatsaolamba sitai zvekuenda zvegore rose kuitira kuti pazvinenge zvoramba papaika zvinozoramba hazvo asi munenge mambopedza munhu masports mamboramba zvegore rose zvekuinda chaiko chaiko. Musajaidze muchishandura muchiitaita makona ose zvipapo. Kana ndozvavanotoda medhemu. Alright, iripo hanzvadzi tobatana timene muchingozotibatawo musarove. Okay, handofanira ndikubate, then I have to thank you very much. Alright, hanzvadzi iripopo. Okay, sharp. Aiwa, thank you madiaries makabatsira hanzvadzi ava. Madiaries ose akamira kubatsira hanzvadzi. Thank you very much mamo zvinzwawo. Hanzvadzi vakakumbopota chilambasta. Handiti vakumbopota vachiita lula. Saka zvonakidza kaizvi. Medhemu zvonakidza chiri vakazojamba. Tativapa tip. Musawa zvinenge zvichiita iyoyo. Zvenharo musiwo zvokuti medhemu chero vanoita mazuva handiti maona vanoita mazuva. Zvonakidza asi handitika zvonakidzawo muchinzwa testimony akadai so kuti aiwa zvoita because zvanga zvanyanyasikana zvanga zvanyanya ndisiyei ndingaita kudzifarira nyaya idzi kuna asingadzifariri nyaya dzakadai tose tinongodzida nokuti dzinongosekesa dzongonakidza tinakigwesu tiseki titokovinga kuchina tinotaura mukatona tichiseka tiri madzimai kuchina kuti chipisa nyaya idzi kuchechigukawo munonakigwa imi tichinyatsotauura muti kwai tisataure pano saka muda kuti zvitaugwe kupi madzimai ari pano anodzidziswa nani vana vari pano vanoudzwa nani tingovadzisa zvina basa aiwa regai tivadzise chaizvo nokuti hazvishamisi zvinhu zviriko kaizvi lambasting is there handiti maona is there hatina kuti tingatoibvisa ende inotoitika tichida tisingadi lambasting is there handimaona saka ndo nyaya iriti guys tobatana mangwana ini neni pano tikagara takadai takatasana kudai nyaya dzedu hadziperi handimozviziva nyaya dzedu hadziperi saka guys zvendikunagona zvekuti murume wangu izvo zvanenge achiseka ari kubedroom anendimuona ari achinyora toaching apa anenge achiputika nekuseka kuti asima naimi makamboita sei ndoti kuti matanga kuzviona nhasi animo zvamunongozviziva wani maziva kutanga aimbokomplaina kwa izvo zvamunenge muchara panapa ndikati ko kuchechitodii nai ko vaya vanotama unototara ndibvire saka zvino vakazojairapo kuti aiwa inonzi show kana kuchiita show chaichai ndizvozvo ukatodena kuti uyai kuno handimaona tite mashows tinotaura sezvazviri parume varipo vakadzi varipo ndokutidzidze tikada kuvharavhara hapana chinobuda handimazvona saka guys tobatsana mangwana imimi antika ndichakudzai nguva kuti mangwana nguvai bless you tosangana kuwhatsapp kuinbox kwangu kwandika musakanga makutenga madress musakanga makutenga mateki musakanga makutenga vhudzi kwandiri ndikutengesa zvinhu zvakawanda sterek matracksuits zvese tikutengesa support business mozondiudzawo kuti nyaya yemukuku wapingi maifambisa sei ndiwanewo kutangira nenyaya because handina kuzoverenga macomments guys I love you very much take care of yourselves bless you